Amulo, radio. Futhi manje kunjani ukuthi mina ngikuphila nemagididika. Kuwenza mina other phone. No. Laptop connected. Bluetooth mode. Connect to the Bluetooth. DJ. Hapo hizo nasa kushoda. Oe. She say. Oh my God. Say. Okay, let me do this. Nyora this nyora regani bo player foot. Imnyesho na zeso nditi na mandoda zimwe. Zilezi party. Kwani zimwe zakatumirwa nyasha zezu. Why? Yeah, send you. Kwani zimwe spirit zakatumirwa na uyu yakadzakagadzira bada sana yasonzifila. Zangu atiki sokolo tamba ngambotamba shemsore zvezvi ndoda kuma muswe pata useta katsika jaivi Konda mweshe ndikringo likanika kufoni chikupepa zvangu ndiripo ngati mutambire. Are you happy?
Are you happy? Are you okay? Izo. Dangariro. Tiripo, Muslim African team. Tichitamba. Muslim Friday, kuri mama. Inenge ri t-shirt yegare white ma t-shirt. Muslim akapesa kutsamba. Kakudazia. Tichitamba leti. Inoda mutsindo iti. Ndikutodisturba zvangu chagoona kuvanzishiro ndatisemwe yacho dzimwe dzakawanda but manje uyu ndakakamwa ndakasimbira nyasha iyi ndinonakidza iyi isiri isi Wêdding day ichiri mufoni munayo ndodzwa nepi mira ndidzitore ndidzisoku mutumileyo. Hey guys, what is second is two? Ethiopia. Yeah, check. Guys, munakana no one watching my slogan. You will come to that in someone. Itu banyak mau seperti aku bisa. Lewat dalam mudah dalam room. Dia mulai nak kau nak kau cete. Udah pakai apa sih? Maka pun dia beringat pakai sepalas saya. Mulu guys. Mulai aku aja aku buat aku tak apa. Terus kita nyata guys. Itu. Actually, loud sounds fair among my songs, but why is it that I'm school among my songs? Why? Did I? Freeze up and up. Man, freeze 1 second. Did she get and she told among my songs? Dr. Matura checks. Takamira nguva vangu metwene ndazomutumira. Oh, ndina. Mira guys, ndoda kutumira. Ndakanga kutumira uyu link.
That one. Plenty bones, wow, it's guys, I can't believe this one. What you will think of? You get it from Chadway. Inde masofters uri mungoro oshinda musipekera kune mwakaoma Friday tinenge tine party pano musi weSunday tinenge tine red carpet. This week mwakaoma Friday ibi wazara rekazowana matishedzika machona chinzwa imwe yacho kumbonzwa imwe yacho iyawo pasi atizoplay mavoice notes eri panapa nyasha ndowefarire zvino zvako nhasi nyasha inzo atinzwe inoratidza kuti handizvo ndofanira kumboteerera estereki but ingada kufana imwe ndofarira iyi handizvo no ndotiseva mupoponi pachacho siyaneni ngatinzwe kupesera guys no izvi ndezvezvo ndeyekuti maflowers achisoma crash wangu achisa maflowers mucorridor ndine huku dzangu ndakapfeka hovhorosi yangu atiti can I buy 5 chickens obva ndasvika akanisira maroses mucorridor ari pagaraji obva iwe miradoni tinyuni ndodzitarisa pasi nekuzashira kuri kati no changamati bamari yangu yehuku dzangu tosanga ipapo aiwa ikana tichitanga manje last one ndodatanga mina nditanga ndadayo so please 1 second kupano ndiitira manje ndinonzwa kunakirirwa embedi what is this?
It's the one that shit young lady suit. Right. Kutangana napa. Kutangana manjenje. You want to miss for a long time. Kutela na Sharon. Right. Manjenje. Say. Nzeipi. Alright. Ali kupisha mwani yangu. Uyarapa. We're gonna eat chicken. Atamba song yake. Atamba mtio. Erina. Hi, Shema. Erin. How are you, Erin? Good. Why are you always eating when I call you? You're always eating. Yeah. Ndlovu nkadzi dzinofarira chikafu ana mandlova. Today we're going to eat. Shema. Huh? Today we're going to eat early so that we can have my bud with special juice. It's a special day for you. And Really? today you can some buns if you're not. Oh, you have to come here to get some buns. Erin, Yes. what's your brother's name? Jojo. Ethan. Yeah. Ethan and Erin. Ethan, how are you? Ethan, Yeah. how are you? How Yeah. are you, Ethan? What are you eating? Noodles. Oh my God, I love noodles. Oh, We like the chicken flavor, but today we're eating the curry flavor. We don't like the flavor. we don't like the curry flavor. The curry flavor. Oh, the curry flavor. Oh, okay, that's nice. I only know sushi noodles. Hey, Luffy. I can't see you, Erin. Wait. You're hiding away from me. She's Oh, not. Oh, is that your friend behind you? Or he just disappeared? I think he just vanished. Yeah. Whose friend is that? My friend. Both of us. Oh, his name is Popopo. Yeah, he's next door. He can What's come his anytime. His name is Finn. Finn. Yeah, and he even goes to the same school. Like, Really? school. Wow, that's really nice. I want to join you. It's your school. See, if you want to see us at school, you have to come. I know. I want to study with you. Is that the mountain? Coming up from Thailand all the way to here? Yes. Yeah. That's very true. Yes. So what did you want to tell me? I like your hat. It's so cute. Is that a cap? It's not mine. I borrowed it from Ethan. No, Huh? that's a real hair. Wait, now I'm using it. That's my hair. Oh, this is really nice. I like it. Soon I'm gonna get a haircut like this. Seriously. A haircut? Really? None of you like, but I'm gonna wear it on next year. So everyone thinks this is my new haircut. Seriously? Really? Oh, so cute. I didn't have to pay for it. It's not my church. I didn't pay because the lady said, "Do you want that?" I said, "Yeah." So Someone did it for us.
kuzo chirungu chonetsa kuhwisisa chakanaka sei hei ya hama njenjenje munokomunikita sei nevana ava imini ini mwocho ndiri kutadza kuedza kumunzwe ini Shona. Ethan, you understand? I even understand that. Ndishandisa Shona kanhai. Zvechirungu ndingazviziva. Aiwa vanosvisvinawo manjenjenje. Vanotogwadza vanosvisvinawo. Aiwa vanosvisvina zinge tichindiudzai manjenjenje. Mune vanhu vari mubhokisi. Vakamirira kupinda. Mapedzerana nevanhu vako ka. Mapedza ka? Anzani Erin, bye. I'll talk to you tomorrow. Ethan, bye-bye. Bye. I want to come. Nei. Tumashemarenzi. Hot. Zvakamboitika rimwe gore. Ari wese manje bwezika ndachifuna ndikuta nemurunguka anotaura ngevanhu hayo ndozvakanakira kutaura navo neshona kozi vanonodzidziswa chirungu. Ini vangu can't understand my kids, ivo they can't understand me. Ndokuchaya vanonzo. Ndakambonzi nomwe mukadzi ndokuGuinea Bissau zvikanzi ndakwira mubhazi mamuine muZimbabwe kwindikati wazviziva sei kuti mamuine muZimbabwe mamutaura mese here zvikanzi ndinombotaura naye ndisikozive sei kuti muZimbabwe anga akapfeka flag yekuZimbabwe zvikanzi aiwa ndanzo achiudza mwana wake kuti angangataura nechirungu zvimwe zvese vati ndakurora wazvinzwa. Aiwa karizotaurikina chirungu ka saka akasvika kuti ndokurova wazvinzwa saka ndatongoza ndati hawi muZimbabwe. Aiwa kana uyu Erinika maybe kuti ndakuta ndichimujairira but uyu wanditanga kusara naye nhasika most of the things asimbozotanga achiti chiini kunditanga achiti asiti kurya manundo ane kari here kana kuti kari flavor I don't know ndangonzwa kuti haircut zvimwe zvacho handitombozwi kuti anga achiti chiini ndangoti Shemako. Aiwa handozvachi. I won't even lie. I didn't understand him. Ndoda kutaura shuwa ndidi kurora nhema. Chirungu chake chakanyanyisisa kukatuti. Chiri deep ane deep accent yavo iyi. But anyway, taurei tinzwe zvenyu ekeda kuti chakaitika kumuchato tichitanga manje. Zvakamboitika. Hello mashemarienzi. Zvakamboitika rimwe gore esinyasha. Sorry nyasha ndeipi? Arimo makaturika gumbo pamusoro apo. Chakasunga pawai. Zvakamboitika rimwe gore ndisavo taenda kumuchato. Tasvika kumuchato kuya muchato unenge wanga wakanzi rutanga na 10 here kana 11. Tasvika kumuchato zvakanaka. Tatobva kakumba tafamba tasvika pamuchato paya. Muchato watanga. Now you may kiss the bride vaita zvese izvozvo. Tobva vakuenda kumapictures. Vachatika nehama. Vakaenda kumapicture the first bit kaimbotori kana 2 hours yaitwa yapera ndifunga kuma 11 12 iko kwera meno vaenda kumapicture 1 dzigochaya 2 dzigochaya 3 dzigochaya 4 takangogara hapana kana chikafu ivo vachata vana kudzoka saka papaine macenterpiece vakaenda kumapicture havana kudzoka ka isi takangogara paya vanhu vakatanga vachaimba vanhu vachatamba vanhu vagogara vanhu vagodini unoziya kana chikafu kana dhiringi zvaro kana chii saka papaine macenterpiece emabhaluni so anga aripo anga ine maminsi papaine macenterpiece emabhaluni nezvimasashe mhino zviwe zvazvine maminsi maswits anga arimo ndokuzvivhura ndokuona kuti mune zvinomboti otapirirewo zveshuga tigozvivhura tigotanga kudya maswits iwawo takazobvapo kuma 8
vachati vasina kudzoka, hatina kana Dzeusiku? chikafu. Dzeusiku Vanhu vachingori kufotoshoot. Jesus. takazobvapo kuma8 ndo pandakati ndakuinda hangu kumbaini apa munhu anga ndaenda naye vanga vachizivana ka ongonyarizika paya. Takabvapo kuma8 kwakusvika kwakunotanga kuti pane usavi, pane poto yesadza, kwakubika, kwakupedza, kushaya kana dhiringi zvaro rekuti unomboti indamhinukwa woitirwa so kwanga kuri nechekusango kwakusina kana kutombodongorera kana shopi imwe zvaiya waiona. Takabvapo usiku ihwohwo, saka pane vakazosara vanga vakahaiwa vaivabhadharwa kuentatena. Takazomubvunza kuti saka vakadzoka here, zvikanzi vakazodzoka kuma11. Hamuna dongo watoenda kuhanimuni, isakasiya vasipo. Ndakavenga muchato, ndaiti ndikanzwa kuti kuri kuitwa muchato ka ndaitovenga kutoti ndigonotamboya ndakambotambwa gore riya kushaya kana chikafu. Hana kana kutozombobvunza kuti saka makadya here, hamino kana vakadya kuda vakazodyawo ma11 ikoko. Hati varidzasi vakangobuda, hamina kuti vanga vaindepa nditoziye iwe kuti vanga vabuda vakaendepa but vakango Vanga vasina second venue. vanga vakangoti zvese zviri kuitirwa ipapo kakodhi kumakadzi. Takatogara tiripo, vanhu vakatanga kuenda iwe, munhu achingoenda, munhu achingodaona munhu atobuda aenda, munhu abuda aenda. Hamina kuti kwakazosara kukaitikei, but takagare pamakuseni. Because handisa vanoenda kunotorwa mapicture yaya vanoenda nevaperekedzi nehama. Hamina kuti vanga vaindeti kuda vakatonoita imwe venue yavo yavanga vakasarudzirana isu povo Tizwe kumuchato. ndakadimba ndikatiwa mastrictly by invitation ayaka vakazotigonera because ipapo zveizvo kungonzi ada kaanongoenda, isu taenda neuwandu hwedu. Saka kuda vakatoona kutoti panapa chikafu hachipani, vakadhisapiya kuenda. Vangotenga chikafu chakakwana. Pamwe hamina kuti vakaendepi ende papasina kana saini yekuti pari kubikwa kana kuti chii, hapana kana evidence yataitombono pari kunhuhwirira kana chii. Tachakangogara muhuru imomo kusvika manheru. Ndipo ndakazoti izve panapa ka ini ndazvitadza. Ndikati mutoto shuwa kushaya kana dzeusiku vakangomirira. Normally handi vanhu vanotanga kudzokera kumba kwavo kuma4, 5 ikoko kwakutanga kudzokera kudzimba. Unenge wakanzi too late. Hanzi neuyu ndodzokera nepresent yangu. Aiwa izvozvo ndakatoona vamwe vanga vaine vakabata bhokisi ravo ranga rakarepewa vakutodzokera. Ndikati aiwa handimbovarambira. Because unenge uchaisirei kana wanga uchisiya keshi, kakeshi yo ndava kutonotenga take away, unosvika zvokukumboongonowa mvura. Kana Asi vakabhaiza, vakatobhaiza. Saka ndazomboenda kune mumwe muchato futi, tasvika paya tapuwa chikafu, waita kunge waenda kujere kwekuti unoita kunge uchanobvunzwa nedate of birth nekuti wakazvarirwa mumba here kana mukliniki kana kunonzi kumbuya nehanda kuya kwainobvunzurudzwa uchitora chikafu. Watora chikafu ichocho kutotiwa kodhiringi zvaro zvikanzi hatina makapu. Hamuna makapu eplastic anoita paundi chibhegi of 100 chaicho, zvikanzi hatina. Haminoti misplace apa 2 liters aripo emadrinks. Ndikati makajaidzwa mitore chigubhu changu vhure dhudhudhudhu nemuromo zvangu ndibva ndapedza. Wepa twi chikafu twenzara muchato wakazoti wapera. Kuona shasha dziri kulodha mota nemadrinks nechikafu. Ndikati saka muchiti after party yekupi yaiitwa. Ati kana chero kuri kunoitwa ka after party ka chitange yenyu zvemafidha ava ve-after party mozosota later. Madrinks aya vanenge vachitoida present kaunenge wakatotarisirwa. So unodemba kuti ndingadai ndisina.
Mirai vari kuda kuchara pamuchato muri kunzwa inini ndiri kuita kukoti 2 people ine munhu wangu siro cousin anenge achisaina akabepa ndapedza noti cousin mina ndikutorera kombi chiita kumba aiwa muchato kazvaunongodaka unofanira kungoita munhu akarongeka kana watsvaga ketara outside ketara kana usiri uchatira pari pahotel unotsvaga munhu akarongeka watsvaga munhu akarongeka appointa someone ari reliable anokwanisa kuti akati no it's a no anokwanisa kuti akati musadai manje ukangosiya ungoti singi vamwe vanhu vanovharaidha kamichato yevamwe anouya obva ati munhu ari kuchata tomuziva ishamwari yangu obva atanga kuda kuuya unochinja zvinhu iwe unenge wakagara kakwaitable hausi kuziva zviri kuitika but at the end of the day tozongoti kumuchato kwashema takaurawa nenzara kuti tizoziva kuti ndivatete vanga vabva bhikita hatimbozvifungi izvozvo titongoziva kuti muchato wanhingi vataakoindia ndakatimagombira ndafunga kumuchato wani washema hatimboti muchato wavatete aiwa chero vari vatete vakanyaka chero ari ketara asina kuisa salt ari ketara apisa kana kuti madrinks zvokunzi hapana makapu hatimbofamba tichiti vanhu vacho vanga vasina kurongeka tongoti shema anga asina kurongeka sva muchato ungashayikwa salt zvayo inoita salt haimbodhurasi kana salt 1 kg yesalt yekuti unopedza gore nayo titangofamba takungoti muchato washema then imwe yandakazombonzwa amene vanodya maguruguru vanodya maguruguru kumuchato kumapulazi 44 vanofarira maguru guru haribikike mumba zvekumba nhasi ndapiwa guru rangu zvakanaka ndabva ndafunga iyoyo manje ndandati ikanganwa kumapulazi 44 guru mutabha maimwena richisukwa mutambo a day before muchatos anenge nichiprepare guru rakaiswa mutambo saka kana mazoenda kumuchato musangonoti guru zvati rasukira pai hanzine uyu kune wedding they hired a very expensive venue apa kuzoti chikafu dololo so they paid for 50 plates apa paine over 200 guests takabuda takaungana Nando's venue tikabuda tikaungana Nando's venue yakasara vachati maparents nemapastors kwaunenge wakutonotsvaga chikafu kanai asi vanhu pamwe zvodhura kakuhaya yekere hazvidhura ndozvandiri kuti ukarongeka kazhinji hatichatiri kuti zvinhu tiri kuzviafodha let's say woshema wachata wanochatirako kubhorodhi obhuruku kwako inini ndobva ndazofunga kuti ndingakundirwa nashema inini ndaakunotsvangawo venue it's either inodhurisa kupfuura bhorodhi obhurukuyo kana kuti ndaakunotsvanga venue seyako iyoyo zvisingaenderani nebhajeti yangu because munhu ukanyatsozvudza kuti inini ndine 500 pa500 ndofanirwa kufidha vanhu vakati ndofanirwa kuita zvakati saka kana iwe uchanzozva kuti bhajeti yako haikutenderi kuita starter unoitirei starter yacho unenge unotanga musadza imomo kana muraisi nokuti you need 10 kg yeraisi ka unenge unida 10 kg 20 kg yeraisi it feeds a lot 10 kg yehupfu yakatowandisa kana urisa naiwisa wakawandisa saka unonyatsongo ukaronga varungu ka I value them because vanoita mawedding planner and they plan in advance izvozvizvi munhu anenge achitochata in 3 years time akatotanga kushandira muchato manje isusu tongomuka nhasi ndanzi ndakudai mangwana ndotonziroora kuswera mangwana anga tichitochatai tochata paya apa mari hapana isu kana tazoya kumuchato motiuraya nenzara hama dzangu vanhu vanotaura vanhu vanototaura vanhu vanotaura
vanhu atinotaura kuti tinenge tichagoregerei kuti takanyimwa chikafu asi ngoyo zvakaitika 2000 handimbozvikanganwa kuti ndakanofambira mahara kubva kuma80 ndisina kana kudya aiwa 20 years ago apa chikafu chacho chinenge chisingambodhuri aiwa unongotsvaga zvako wedding planner its okay iwo unenge uchingo kana uine homwe yako chete nawedding planner ndianenge achikudzoti chakati apa chakati apa chakati apa moza wati pane zvinhu zvandakakana pane zvinhu zvandisingadi istress yekupinzwa nzi chakachashota chikachashota then after that hatimbotamburi tongonochatira kupurazi ndino kuti muchato wepapurazi unonakidza sei muchato wepamusha kupurazi kwenyu kounenge uchidaenda kwani manje ndina sekuru vangu vaiti kana muchienda kumafunctions I remember rimwe gore ndobva vati kana makuenda kumuchato musanodya chikafu chabikirwa vamwe vanhu vese inde faiti kunodya chekwaitebho chabikirwa mupoto hepachino ina ndiri mudiki ipapo ndikunyana ndiri grade 3-4 here patizvo zvokuti vakataura kavachindiudza ini ndasvika kuya ndakunopiwa chikafu ndobva ndabvunza kuti chabikirwa pai nekuti ini sekuru yandiudza kuti ndisadya chiri kupiwa vamwe vanhu vese ndofanirwa chichazodya nevachati chabikirwa mupoto musandipa chemudhiramu saka ndo mimwe michato unonodyisa zvakangodaro daro zvemumadhiramu mamwe anenge aine ngura mozoita mudumbu zvinenge zvisina kuibva zvinenge zvakaita sei saka michato inombonakidza zvayo kune dhirama kani ndakwana opportunity yekuinda muchacho yakawanda saka nyaya dzangu dzacho dzishoma handitorina actually dzishoma kandofunga nditori less than 5 aiwa tofanira kutomboenda kunoona madhirama senge amhufela mhufukadzi vanondinakidza ndikiri chihera vakandinakidza nyaya dzavo vakandisekesa ina hangu I don't know I'll sit down and think kana ndikini ndazogaya but I think zvavanototaura pane zvimwe zvandatonotisa kuti vamwe pane mumwe munhu anogona kungoti nyange pakadyiwa seka dangokuwabvisa anondopakanga pane chikafu chakaita food poisoning unoziva ma-ups and downs anowanikwa zvawo but zviripo zvekuti you can avoid. Ndinotsvaga security hama dzangu ndo dzinenge dziri handidi kuti magesti akanya kuwandisa zvozokonzeresa hama futi katemtema nditi chera kadzi vaitaura kuti hama ndo dzakazoba makeke but ndinodzitosei hama dzangu unofanira unovodzoti fara kuinenge uchavaudza kuti munozoba here iwe zvaunoita manjika unongoti tete ndimi muri in charge yepapapa hainini ana tete ndoda kuti mugondipururudzira wovapaka marose ekupururudza sana tete vachitambira bamunini pamusha then vamwe vese unotongotsvanga munhu akavimbika kana kuti munhu unotoziva kuti uyu akataura akasimudza voice vototombosimudza zvehasha but akataura vanhu vanomuteerera because ari pamwe munhu wekuti anotika musadaro vanhu vongoti haiwa uyu mugariro kana kuti iye anotombobawo kwemimwe michato saka vanhu vanotongoti tiri musame squad saka ndinofanira kutsvaga munhu unoziva kuti uyu ari strict kana kuti asingatombozikanwe munhu iye wekutoti anenge senge varume kazhinji ndo vanotoshandiswa kumapotopoto uku nekuti unotoziva kuti varume ukazona murume abaka haminoti anenge anyanyoita sei ende murume anongoenda kakumuchato ana handbag hanzi ini handidi hangu kuzoita chitauro chemunhu alisi unondinakidza sauti alisi manje state chitoda kakutamba masteps naitoda kutoita vaperekedzizve tichitamba tila tichiti wakick start 1 10 chichi inonzi bus stop aiwa usatya sheroni zvinorongeka zvinoita iwo iko zvine zvisanonyora pasi kuti uri kuda zvakadai uri kuda muchato wako une vanhu 500 uri kuda muchato wako uchazodyiwa zvakati uchiplana uchidaro uchironga 1000 ivavo wotaura kuti mapoto anenge achizobikwa nani ndiana achadai ende chimwe chinhu pamichato please hama dzangu kana makuzochata musadhipenda nemapledge munhu akakudza kuti I will buy you madrinks ena unotsvaga ako mozongowedzera pamusoro because akasauya nazvo
munotimwisa mvura pamuchato, isajara unonwira dringi rinoti pfa kumuchato mozotipa mvura. Saka mapleja yaka akanaka zvavo, but people get so excited kuti shema wati uri kuchata, shema ndini ndiri kukugadzirisa musoro, ndiri kukutengera Brazilian weave, ndiri kuzokuitisa makeup. Kamu musi wacho mari dzinonoramba kubhalansi, kana kuti munhu anenge atongopleja ka zveexcitement zvezvokuti ninga achata rega ndidai ndionekwa. Vamwe vanenge vachiitira kuonekwa, vamwe ndo vanenge vari serious, pamwe zvinhu zvozongodhibhawo munhu otadza kuzomita yo pledge. But haibvunziwi ka kuti naye wakanditi uchandigadzirisa musoro neBrazilian ye mari yangu iri kupi, hazvibvunziki. Saka vanhu kana muri kuchata ka, make sure kuti you've got your old things zviripo, ushanda nezviripo. Izvo kunzi ndinokutengera sutu ka, munonochata nehovhorosi hama dzangu, manzi muri sutu iri kuuya igosauya musi wacho uyoyo. Tengera vakadzi kana muri kuchata, make sure kuti vana chimuti vane zvese, because mukati chimuti ndamudza kuti nini makalazi angu igold, kana yakakuchekera silver. Because varume vazhinji they are color blind. I'm sorry vana bhudzi vangu, but it's real. You are color blind. Saka mukadzi ndiye unotofanira asenge mapleji ari dangerous, handidi kunyeperai. Pleji unonzi huku chaidzo. Inini pano mumwe aichata zvikanzi ndinokupai huku dziya niera dzemuchato. Ndikati huku dzacho dziriko here, kuzanzi anga ati anotipa huku, anochengeta huku. Ndikati huku dzacho watombondodziona, unofanira kupota uchingonoti maswera sei uchiona kuti chirugu chacho chiripo here. Zvikanzi vakatendeka. Ndikati aiwa iwe chingonoona kuti dziriko here. Kwakuzoti paya ndikati vatekstire, kwakuvatekstira zvikanzi saka chitiudzai kuti moda makeiji mangani. Ndikati handiti vanga vakati huku tsete here kana chii. Saka makeiji acho vanenge vakuzomaita sei. Zvikanzi no, tinotenga kuCocomo mapiece, machicken piece. Apa munhu anga asingatozombokwani. Apa munhu anga ari kuti huku ndinokupai huku 30, huku 50 here. Saka ndakamutenda, unodziona, unongofanira kupota uchitoti uchizvifambira ka, ungoti ndapfuura ndichiti ndikuti maswera sei, uchiona kuti dziripo here. Paakazotanga kuzochiti zvikanzi tokupai mari yacho, saka moda unotenga rini, toenda tonotenga machicken pieces. Apa vari kubika vari kuti isati kuda machicken pieces, toda huku chaidzo. Machicken pieces hatisi kuwada. Saka mapleja akaipa zvawaya, akanaka zvawo kupleja kwakanaka, but from my own experience mapleja akaipa, because zvikasandibhalansira kumba kwangu mari iyoyo ndogozokupa sei, zvende ndichagoiwa nepi. Saka munhu uronga muchatoronga nehomwe yako according to what you have, not what people are pledging, not what people are promising you. Chimwe chinhu futi chatinofanirwa kutongwarira nyaya dzemota dzakanaka kuhaya, but dzimwe dzacho kungogara 2 minutes ende havani nazvo kuti wagaramo 2 minutes here kana kuti 1 hour, unongochajwa ye1 hour. Iri rwendo rurungobva pano kusvika watosiya mari. There is life after wedding hama dzangu. Muchato munoita henyu ana doremifasolatido, mugosplasha ma10,000 yusa, mugonohaya garden re5 rechika. But mukangozviziva kuti there is life after wedding. Upenyu haupereri musi we-I do. Upenyu haupereri musi we-you make is the bride. Upenyu haupereri kuenda kuhoneymoon. Honeymoon you can still be there over and over. Saka kana mari dzisingakwani vadikani, court is the best. I mean, I'm going to the court. There's a reason why number one, secondly, handanga zvokuzoti munhu anotanga takata food poisoning pangu. Sengenini inangu neropa rangu neekera nemaaccusations. Pane rumwe munhu achangobuda achiti kwakusakana chikafu, kwakusakana chii. Takafa nenzara. I will see. It depends. Maybe when the right time comes, ndichazodecide decide that don't grab us my brothers. I will listen to my brothers. Ukatanga mavenue mamwe ariko ekuti vanobva vangobika. That would be nice. Pano avoid kama food poisoning. Hanzi mutato unongoda kuti uzviitire nehomwe yako. It's true. I think that ari mapleji unoenda in advance ari chiro.
Saka mapledge hatisi kumada totongoda advance payment. Ndinafane kuekera rwona VCM ka ndopane kunyorwa nzi mchato wake depa sina isusu depa apa pamwe munhu wachari kunyora kana utari kutaura izvozvo hana kana kobo rakambobvisa pande anenge pafura ndoti mchato ndisakabvisira mari iyoyo mchato ndisakabvisira pane vanhu ndikuchata ka yeye ndikoko but ndinopita chiseko chinonzi we paid for that wedding. Betifirisi motaimbochata here ndozvatinogona kaizvozvo. Hanzi zvemapledge zvakaitwa to my brother vanhu vati tokupa mota dzekutakura vaperekedzi on the day of the wedding kana one yakauya we ended up takuzotora. It's true. Zvemapledges vamasawi muri sei? Vamasawi ndandiri kukutsvaga comment section uko. Aiwa mapledge haaite zvawo. Hanzi pledge yandifungisa dedhi vangu vakambopledja bhegi resementi kuchechi vakubva vaenda out nebasa vakapedza gore vasati vari unza zvichingotaurwa muchechi kuti takavimbiswa bhegi resementi ndainzwa kunyara. Vanenge vachida sementi. We are praying for my sister's Rona tomorrow, but zvino stress saka muchatovoita havo wedding planner. Very true. Sindiko zvinezvi engagement. Pakachati engagement rora bridal shower ozoti muchato vakashinga vakashingisisa handiti asaka iri bhoka shema. Hanzi dhati rangu rauda kutovekera Caroline asichina manjenjenje is break. Ndiri kukunzweni. Makubreka nditi handisi kuziva ndiri kukunzweni. Taura chinzi ndiri kutoti Caroline musaita zvemudumbu. Hauchandinzwa? Tipapi chagoziva pandandava here. Hachizivi kuti ndandava pakomend ipi. Hanzi pane mapledge for tomorrow. Paona. Sorry zvako. Pane akanzi kutenga sutu akazochata. Hanzi ini ndakavimbisa mbudzi pamuchato wabhudhi vangu asi handa kuzoyindisa nekuti vakanga vandinyangadza. Jesus. Ukazobvunza ipopo pemapledge pakaipira kuti kai munhu akasakupa iseda anokuavoida hatodi kutaura newe akakona uchibvoko anotiza iwe usi kumbomubvunza kuti kozvamakati muchanditengera chakati munhu anenge akungokutiza ega kuzi ninge wazvipinza mujereka. Bye. Edda vamwe regaimbo edda shero nambira kare after kumbi. Bye. And this is Sharon. Shares, say hello. Did it right to say I go Sharon? Ndakona kusema ongozvipopotera mwana kewo. Iwe Shero inachifunga kuti uri kuita zvamanjenjenje wakanditarisa iweka. Madziso ako ndopesiya kweka yo ngokachinja pesi
wasindisekesa because pawapedza kupopoteraka ukuti mtuti then pawadzoka bwati haungwachimuudzirira ndeupiko mukomana here kamusikana mukomana zvako iwe zvaaitaka ameno zvanga achiita anga achifamba achiti gigi mupaseji umu saka anoziva kuti maneighbors edu vanogara pasi apa vanombocomplaina noise havadi unoziva zvinogara mumaflats zvinonetsa saka ndiri kumuti uri kumbofambireko uchiita mutsindo anga achifamba achiita mutsindo you can just walk nicely nai ayanzou here ndida kuchinja kamera yangu alright saka ndotanga nyaya dzangu here alright saka alright inini ndichangotanga hangu kuti inini my life ndakaperekedza muchato yakawanda shero nekuti inini ndakakura ndiri mwana anopinda Pentecostal church taipinda zayoja saka kuchechi kwedu unongoziva kwaichatwa nanhasi kunochatwa zvako but ina hangu nekuti ndakauya kuno kwandichaenda uchechi senoti kuchechi haiko kuno saka tisu vaya vaitoti kana kukatosumudzwa kunzi kwasumudzwa nhingi muchato taitoziva kuti tisu vanoperekedza tisu vanachihera vati vakati changamu pamasteps apa saka taitove macandidates like nearly ndakaperekedza muchato yakawanda I can't even remember kuti muchato mingani but kwese ikoko zvimwe zvaitika ndakangamwa zvangu ndichangotorawo zvimwe zvingori zvimwe zvandichiri kurangarira saka kuno mumwe muchato vanga vari mukomana ndiaive elder wemuchechi then musikana akanga ari elder saka musi wemuchato wavo zvakaitika ndezvokudai so mufesi kumba kwavo anenge ndiyega ainamata but vemhuri yavo yese vanga vasinganamati kana kuti vaipindawo imwe chechi handizivi saka on the day of the wedding zvakaitika ndezvokuti mai vakauya nemusikana wekumusha wavaida kuti ave muroora wavo saka paive pakunzi pana ari kupokana here musi wemuchato pai kuti pana ari kuti muchato uyu umire here kana kuti pana ane chekutaura here paipai moment iya kwakatosumuka chimhandara chikati murume wangu shero Jesus shero pakachemiwa kunge panhamo muchati kutanga kuchema vakazochata mausiku musikana uyo azobhadharwa mari nyaya yacho yasobva noti mufundisi wakati ina handikwanisi kuti ndichatise kana pane maissues saka you have to solve your issues first and vana vabrother vavaitove brother nezvinhu zvavo zvokutoti muchato wangu uchazofaya shero taitozoswera tichifayirwa nemuchato but wakatokanganiswa vanhu vakatozochata manhira vakazongoita zvezvokubatanidzwa uku musikana maziso azvimba maziso aeredhi inini I think vanhu edu vanhu vatema handisi vangu pamwe vanhu takasiyana ini kana zvadaro muchato wacho taizopostipona hedu nekuti handingachate maziso akazvimba ka for the why ndambochema kudaro taizochata hedu maybe a week after or 2 weeks or whatever but iyo nyaya yekunzi kungoda kuchata they had to wed munhu akazvimba maziso that's one tadarika hedu then nyaya yemasteps shero inini nyaya yemasteps ndainakidzwa kuenda kumasteps unoziva kuti aitwa Saturday na 2 o'clock kana taita masteps emuchato takudismisa taimwa mazowe nemabiscuits zvaitondinakidza izvozvo chero ndaiita punctual kumasteps emuchato wanzwa kumasteps emuchato kunonakidzwa kuti kunenge kune macrash mune muchita kanenge kakuda kudanana ndo zvinonakidza ndo interesting part ikoko saka alright then form 4 muchato I think ndakagumisira kuperekedza muchato uchechi ndane 16 or 17 years mai ava ndo vatainamata navo vanga vatova mai zvavo vakatororwa nevana vavo 2 then murume anga asinganamati saka vasikana vekuchechi vakazoperekedza muchato taingove 3 then the rest dzaive hama dzemurume dzimwe hama dzavo saka kumasteps emuchato kuya shero taiita masteps ekubatana taibatana tichiita inonzi hold tichiita tichipractice taigrebiwa shero kwaitonakidza zvainakidza musi wemuchato zvakazoitika zvazviri fani manje tachena kamapulling socks edu patata vasikana vakuru takamboperekedza kubva tiri vadiki vaiva no gurupu reare vadiki kusvika tasvika kune vakuru muchato waita tapinda zvekupinda zvezve hatina kumboita sei
hatina mbobatana kwakazonzi taakutamba kakuentertaina pamuchato tanyatsorova mapumps time iyo taitobva tabvisa maheels noti kwakwa kunobatanwa chero kwakunoitwa ameno jaivhi dzacho ikoko euda vemuchechi vakasumuka zvikanzi ayewa zviti vana vanyanya kubatana hazviti vana vari kunyanya kubatana hazviti. Then mukomana aitiitisa masteps emuchato anga ari hama yababa ndobva asumuka aitove nenhara anga asingapinde chechi yedu kanga asina anything to do with all this. Ndobva asumuka akati ndine urombo elder kana mufundisi, isu takatoita mapractice emuchato, imi muri vanhu vanonamata tinokurespectai, chikamu chatasvika matochatisa vanhu, we appreciate, munogona henyu kuti imi nesangano renyu mobuda kana kuti monhonga vana venyu vemuchechi vanova vana Sheroni nomwe musikana ainzi Priscilla nomwe ainzi Diana, chibvisai vana venyu pagroup, isusu masteps hatisi kurega muchato wehama yedu, we have to dance. Chero vanhu vekuchechi vakagadzwa mudhishi because that guy had to just stand his ground kuti kana muchifila kuti tiri kubatana stereki enda henyu tosara tichitamba masteps. Ndakabweka kana chero handinozotamba kana kuti mufundisi navana mama nanga kuti teererai mufundisi, teererai euda, apa ndifunge kuti ndakapractice mwedzi wese rasi kana tichingogrebiwa nchiti nhasi ndaakuzonyatsoratidza kuti ndogona kutamba eni. Chero kuma steps why like it. Sorry, what? Pane pekuti pekuchuza patina maichuza kuti maichuza mega kana kuti maipeyaniswa ndikuti pane imwe ndakambonzwa kuti pamusi wekuchizirwa papatina ka iyodzo nyawo ndakanzwa ka 3 vanhu vari different kuti pane mwana anenge achichemerwa kunzi nevasikana vese toda kuperekedzana uyu. Izvozvo zvinotoitika. For example, iwo muchato wandiri kutaura kupedzisira, tese taida kutamba nemukomana ainzi Lindani, coach wacho aitamba Shero, aitamba mukomana apa anga akangozvinakira, saka unenge uchinyatsonzwa manyu kunyuka yekutamba masteps. Saka kune vaitozo musi wemuchato kuna mwana anenge akatsamwa apuwa munhu asingade. Ini ndakatombopuwa mwe mukomana mudhafudhafu mwe muchato ndandisingamude mukomana chachakangoita chidhafudhafu. Guys, handisi kuita body shaming, guys, handisi kuti vanhu vakasimba, don't get me wrong, but by then ndandiri kuma 13 years. Then ndikapuwa zipartner iro mukomana aiita mistakes, anga asingagona kunyatsotamba, akauya late kupractice. Saka I wasn't happy. Musi wemuchato ndakatoperekedzwa muchato BP yakakwira, ndisiri kutombofarira zvaitwa ipapo. Saka musi wemapartner zvaunoitwa kazhinji Shero, munopuwa mapartners a day before muchato. Apa pamunotamba muchingosanganiswa, muchirotetwa, nditi kuti nhasi watamba neuyu, mangwana watamba neuyu, paipa mune muchienda kupractice. Then final list inobuda a day before wedding. Jopa nobuda fine, ndo zvataiita isusu kukwedu kuchechi kwedu. Waizo announce the night before the wedding kuti Shero urutamba naningi naningi. Saka ipapo ukapuwa munhu usingade wakutoperekedza muchato wacho uyo wakakwira BP. Alright, moving on to another one. I don't want to waste much time. Then takazomboenda kumuchato wabhuti vangu. It was a wonderful wedding, but zvakaitika problem ndeti vakarara vakabika chimwe chikafu. Zvazvokuti chikafu kuti zvisazononoke. Chero taive nehama, inini mama vangu muri mavo, mama vangu it's 12 siblings. Vamwe avo vakashaya, but you can imagine kuti ndine cousins akawanda sei. We all met the night before the wedding, coming from different parts of Zimbabwe. Kumasvingo. Muchato waitwa the following day, vanhu tafara. Shero manhero acho hakuna kurarwa, tichienda kutoilet wanzwa, kuita kuti chimbobudawo kana wamboti mbijana ndimbopindawo. Chikafu food poisoning yamamuchataura iya yezvikafu madhiramu ngura. Shero takarwara wanzwa. The following day we had to go back to Bulawayo. Then my mom told me vakati aiwa zvamusiri kunzwa zvakanaka vasikanaka, ndaive nemwe cousin sister yangu, zviri nani tigare another day, then tozoenda kana makunzwa zvakanaka. Tikati zvinenge zvanani, tamborara tichidurura zvanani. Kungoti digi mubhazi, unotamba iwe bhazi zvekuti hanzi ndinonyara kumisa bhazi zviya nekunyara vanhu. Shero bhazi raingoti rikamira totoburuka nasisi wangu takaderekedzana cousin sister yangu ya. Ipapo pakatarisa vanhu vemubhazi ndo vaitozotarisa side kudai so kuti vasatitarisa. Ipapo unozoti unoita mudumbu mekuti unosara uchigomera but pasina chinobuda Shero.
mudumbu imomo how deadly it was. Takazosvika kubulawayo tamisa bhazi ka3 kutongomisa bhazi kuti varwere vaya vanhu vanga kutotinzwa apa tichisweta taisweta munorwadza mudumbu marwadza. Alright, yapera takazosvika edu Bulawayo tikazomboita mazuva tisinganzwi zvakanaka, but anyway takazoita bo. Then ndakumbotaura wangu muchato manje. Wangu muchato futi waitove. Murume wangu suti yake yakasvika day yemuchato. Ndobva yasvika trouser rakakurisa. Isusu taigara kuVic Falls anti. Saka let me just go back a bit. Kuchata nemuforena muZimbabwe andiri kutaura part yangu, andiri kutaura I'm going to say what I went through. Maybe someone akachatawo nemuforena went through the other way. But inini takatoita exam ku immigration. This is before the wedding. We had to do an exam ku immigration. Exam yenenge. Wait a second, guys. Ndikuti ndakadaenda bayo nebayo saka ndingamboregeshewo ichirega ndabayo nebayo saka ndosaka ndikuti ndakadai. Sorry akoshero. Saka we had to do an exam ku immigration. That was the first step. Then from there we had to go to Harare kunaita ma fingerprints kuratidza kuti auna kumboita any, like especially murume wangu kuti hakuna case like inonzi police clearance. We had to do it in Harare police clearance, and taifana kuita certificate yekuti inoratidza kuti inini andina kumbochata before, andina umwe muchato. Iyewo they had to send my papers from Spain anoratidza kuti haana kumbochata, so we had to go to the embassy. Shero, I was in Harare for 1 full week doing paperwork yekuti tikwanise kuchata. It was so hectic. Yes. Then chakatozondibetsera ipapo ndaive nemwana mucheche, saka maoffices mazhinji ataienda vaitinzwisisa vachiona ndakatakura kamwana kangu kanewborn kakane about 2 weeks or 3 weeks. Zvonzi mwana wemudiki muri kufamba nemwana akadai so. Kati toda kuchata. Zvikanzi maimboregerei kuchata before vanhu futi. Saka alright, then we did all the paperwork idea vachadzokera kuVic Falls. Then they told us kuti kuVic Falls immigration ndo yaizotifonera kana taapproviwa kuti we can wed. Ndobva tazofonerwa. Saka takafonerwa on a Tuesday ku immigration anditi kuti we can wed, now we can collect our paper which certify kuti we can wed. Murume wangu ndobva atoti Saturday tiri kuchata. This is Tuesday. Murume wangu ndobva Saturday tiri kutochata. Ndobva ndati at first taida kungochata tochatiswa namufundisi sezvo ndiri kukuudza kuti ini ndiri mwana wekuchechi taizongochatiswa namufundisi. But ndobva ati why don't we just invite a few people and then we celebrate, invite your mother chichi tongo invite a few people. That's what I did. Ndobva tachatira kulodge kwedu kuya kwataitira masafaris. Uruzvinzwisisa ndi andakakudza kuti taive nelodge yatairenta kuitira masafari, saka venue taive nayo, vanobika tatagara tina chef izvo kune munhu ari pakompyuta yangu. It's your husband? No, it's my son. Oh. Very naughty. Pedro. Pedro, stop it. Usikuda kusiya mwana ari kufara ari kunakirwa musiye ada kunzwa nyaya dzadhedhi vakapfeka oversize suit. Naye uda kumunyasa paekera. Pedro taipa zvako kuti yes my mom. Pedro, how are you? Oh, guys, say hi to Pedro. Say hi to Shiro nukangonotuka mwana eka. Ndakufonera after life, ndakumubvudza. Kana. Andidaro. Iwe Shiro pawaisa comment yangu. He's so excited. Pedro kana wapedza tranya yako dedze Pedro akubomumhoresa. Timira nditigana. Alright. Saka inini zvatakazoita, inini wamanje ndobva saka takatanga kutoplana wedding on a Tuesday tichizochata Saturday. Saka ndobva ndafonera vanhu vandakango inviteawo vamwe veukama vepadhuze ndobva vakwanisa kuya kulodge kuya nditi nekuti they were going to sleep there as well. Saka okay, that is fine, it's sorted.
then nyaya yemunhu anobika ndandisina problem, ndakangotenga chikafu, ndakangotora chef wangu tikaenda kushopping, akandiudza, ndikamuti I'm expecting 50 people, then akangoplanawo zvevanhu 50 vandandamudza, but I think we were 40 something, close to 50 in total. It was not a big thing. Saka Shema uchiri kuteerera here kana kuti wakuita zvaPedro? Ndichikuwabvisa zvangu kuti unoda kutotikatisira Pedro wedu pano. Taura. Saka muchato wangu hauna kunyanyondistressa stereki zvawo nekuda kwokuti it was only in 1 week and anobika anga aripo. Tagara tine vanhu vanoshanda palodge, so vanhu vai vaishanda palodge ndo vakazongoita futi mawaiters, and we were like I said, we were 40 something people, close to 50, you know. It was a small group of people. Saka andingati kuti zvakanyanyondistress. No, andina kuita izvozvo, ndakangoita witness wangu, murume wangu akaita witness wake, best friend yake, then ndo zvakaitika. Hatina mboita zvemasteps, hatina mboita vaperekeds. Then the other thing, inini bhutsu yemuchato manje, dress ndinaro, because kuchechi kwedu kunochatwa stereki. Kuna namadha vanotoita zvekuhaisa magauni, ndakatohaya gauni, ndakaita rekuhaya. Then boots, ndaenda pashopi inotengesa boots. Vic Falls is very small, Shero. Auna variety yekuti unowana zvinhu kwakawanda wanda. Then vandawana boots yaiita yemuchato yacho yesilver yakanakawo, size 36, ini ndopfeka size 37. Shero, I had to take the shoe, ndichinatsoziva kuti boots haikwani, but ndo yaitoita musi wemuchato. Why? Kushungurudza ndaiti pamwe inyumbu yako yenge yanetsa. Wai wakatora simosa isi? Shero, papa sina butsu imwe, azvitoti uchate nebhutsu yeblack, vasikana ndinawo heels, but they were black, you know. Kuti uzopfeka bhutsu yeblack azviite, saka it wear white or silver, you know. Kabhutsu kacho kakanaka ikako. Bandatosora size 36, but wanyatsonzwa kuti gumbo rakati ndi. Ndikati nemapulling socks achandibetsera. Shero, all right. Then murume wangu, best man wake was coming from Bulawayo. Ndiye akatenga suit kuBulawayo. Saka suit takatoimira kuti isvike musi wemuchato. Yakasvika zvayo, but yasvika trouser rakakurisa. Saka inini ndatora mugauni, akauya akandiudza kuti trouser rakakurisa. I had to remove my gown. Ndikatanga kusona trouser. Kuripendera. Different rooms because he was angari different rooms, but ndandatopfeka gauni ndopa akandiudza kuti raita trouser ihombe, so I had to go there kuti ndiende negauni azviite. Saka musikana indidress akatoti zvitombobvisa igauni, vandabvisa gauni kwakutombopfeka morning gown kuti ndiende ndimbonoona trouser riya ranzi raita diki, raita hombe. Beta inini ndiri munhu anofamba netsono neshinda upenyu hwangu hwese, Shero. Ndinofamba netsono neshinda nezvipeneti. Beta nge kachemberi. Shinda yeblack newhite netsono nezvipeneti ndinofamba nazvo, and azvishayi kwehandbag mangu. So I had to go. Vandanosona trouser yakandichimumezha, vandangoti zvezvo kungoita running stitch yekungoti zvingopfuura. Vandadzoka vandapfeka gauni rangu. Ndakachata muna May, Shero. Muna May hakunaye, guys, and this was my first time kunaiwa muna May hangu, as much as I can remember. Musi wemuchato wangu takati, alright, ceremony yekunzi I do, takati toitira panze. Then zvekudya nemwe ceremony yese tozoitira muhall. Saka panze pepa takadecorate hatinamboisa tent, because we were very confident that it's not going to rain. Shero, ndichingobuda mufundisi vachitanga kutimisa kuti vatange kutaura, mvura do. Takamboshingirira, Shero, kuti unoti takutotota. Kwakumbomisa, kwakumhanya mukati. Ina handiziva hangu kuti kunaiwa musi wemuchato zvoreve, guys, vanoziva ndiudzewo mucomment section. Kwakutomhanya, Shero, kumbomhanya muhall muya mama musina kutombogadzirwa space yekuti timire tichichata. Mama kangorongwa matables nemachairs, so they had to push. Everything was destroyed, literally kutombopushwa kumashure zvinhu zvagadzirwa kuti tikwanise kuwana kona yekuti timire namufundisi vachitibatanidza. Okay, fine. Then muchato kazodarika, ina pabhutsu zvaikuita apa ndaiyamwisa. Ndaimbopota nchienda kwanzichi. Thanks for that lesson, Shero Mateka Shua.
And it's a sign of what? Blessing. Ndo zvakangotaurawo vanhu vese. Everyone said that because inini ndakanga ndabwekana ndiri kureva nhema chero ndandaiswawo kamakeup kutotange tichatota mvura wa mvura izvo. Apa futi don't forget kuti Paula was only 1.5 months. Saka ndaimbopota ndichiti ndakamboti gare ndombosumuka pandakagara ndomboenda ndoyamwisa mwana kuseri. Paula not Pedro ere. Paula ndakazochata ndane vana 2 inini. Paula anga ne 1.5 months pandakachata. Mfungo mangu nachifungwa kuti ndi Pedro wangona alright. Ndakatozochata unoziva kuti chii chakaita kuti tichate. Tata ane maplans ekuya kuSpain. Saka murume wangu akanoti tikauya tisina muchato kuti ndiwane mapepa zvavisingatombozoite vaitotinetsa zvisingaite. So we had to get kuti bepa iro riya kuti ndikwanise kuwanawo mapapers angu kunoko. Tata twane urongo hwekuita relocate. Saka ndaimbopota ndichisumuka because ndandiri muzvereka. Ndaitomboenda ndombonoyamwisa mwana kuseri. Kwanga singauye pamuri ndainyarawo zvokuti ndiri kwaitepo negauni here vasikana ndoburitsa zamo ndakapfeka gauni zvaibuda here shero. Wakapinda big. Alright, ndakutaura yekupedzisira yakazokanganisika nenetwork musuya. Yekupedzisira ndeyekuno kuSpain. Kuno kuSpain vakaita mabig wedding like zvinodependa kuti ndiani ari kuchata. Muchato wandakaenda shero musikana aichata wacho. Baba vake is like a director wemwe maplanes anonzi Iberia yekunoku maflights. Is a director vanotoita nezvendega mheno ikoko. Vanhu vane mari dzavo. Very rich people. Saka musikana yakachata neshamwari yemurume wangu. But muchato uyu vakanodivorce vaenda kuhoneymoon. Aunazo wakatoitwa now. Yes, that's what happened. So on their wedding day 2 years ago, takaenda kumuchato. Murume wangu was one of the witnesses. Saka zvavanoita kunoku unotogona kuita mawitness kana 10. And isusu we only need 1. Iwe kana zvidaita mawitness 10 hazvina basa. Saka ivo ndo zvavakaita. Saka murume wangu anga akatopfeka maspecial suits. Vese vava mawitness acho. Nekumukadzi wavanga vakapfekawo madress akanaka beautiful. Saka inini from the beginning ndichinopinda muchechi ndakanogara pa-wrong side. Ndakanogara paifanira kugara mawitness. Murume wangu never told me kuti pawagara apa hausi kubvumidzwa dei waenda nogara kumashure haana kuzvitaura shero. Inini futi secondly language barrier. Ndagara kapa wrong place paside pake apa pakatogara best friend yake omwe anogara kuMozambique uko. Girlfriend yake anga akatogara kumashure muchechi but girlfriend yake ndakatosanganawo pamuchato apa ndandisingamuzivi. Saka tagara kwakunzi mawitness sumukai takatogara nechekumberi tisu ma-first 2 rows ka. Saka pakanzi vanhu ngavasumuke. Ina ndautombonzwa kuti vanhu vanzi vasumuke. Indakangoona vanhu vari around me vachisumuka. Ini ndobva ndasumuka shero. Hey! Kana ndakambonyara muupenyu hwangu. Shero. Ndakati unoziva kuti pane paipa unongoti rega ndicheuke ka. Ndakaona chechese yakagara pasi. Ini ndobva ndabvunza mushamwari yemurume wangu ndikati ava vanhu vasumuka zvikanzi aiwa isusu tiri mawitness iwewe you can sit down. Mai vangu shumba sheroka ndakatarisa kumashure kuti ugare pasi chiyaineta unge iri kure kure. Apa ndiona vanhu vanga vakutoona kuti ava hapana zviri kuzikanwa apa hapana chiwitsi chega. Ndobva ndagara pasi mbijana. Saka tazobuda muya ndazointroducewa kune musikana waya wandanditaura naye the other friend and ndobva atoti kwewewe wazogara pari wrong takutongokurukurawo yedu. Akati kwewe wazogara pari wrong sei? Ndikati handina munhu andiudza. Saka it's like ndakatokanganisa setup but ina ndinoziva ndatokanganisa setup yemuchato. Kwaifanira kugara varume ivavo vari 10 inga ndiri pakati pevarume 10. Munhu aifanira kugara ipapo anga akagara ipi saka? Umwe wacho mukufesa akatozenge akagara kumashure kwangu. Haana kundisumudza but they were not fair. I think they were supposed to tell me, especially my husband. Ndakamutsamwira zvisingamboiti. Ndikati dei wakanzi iye akati hanzi it's just sitting hazvina basa. Ndikati but ndanyara kainini. Ndatoitwa ngemunhu asina kukwana pamuchato wevanhu. Saka tazoenda kwaidyiwa kuya zvazvakarongeka shero munhu wese aiwana T-bone steak. Taive 300 people.
waseke imagination muri muchechi imagination yangu inombonoroka kufunction aka yakuuya manje dress kako ndakatochena vasikana but ndakanyara unozwa kuti ndakatsamwira murume wangu kunyanya handidi kunyepa. That was embarrassing. Can you imagine? Apa futi am black mandini ndega munhu mutema pamuchato iwoyo. What kind of thing is that? pakati pavo ndinoda kuvapedzera nhasi. Apa ndeve neconfidence. Do you know kuti ukaenda pafacebook unotaona mapicture iwayo ndakapfeka kadress kakaita red so kane embroidery yeblack ndakachena shero dress to kill. Yeah, cause ndainyatsoziva kuti ndiri kuenda kune vanhu vane zvinhu zvavo. Inini ndakunoita mablande wene kuti ndakatoita blande yakanotiswa nemunhu wese but no one told me. You see? Pamwe murume wenyu aisada kugara kure nemi ngatibombo iye akatoti hanzi zvine basa rei hazvina nebasa. Ndikati but ndakanganisa order ndaifanira kugara kumashure. Imimi mongogara muri 10 men nevasikana vaive vamwewo 10 vaive vemukadzi wacho uyu girlfriend yacho. Saka tazoenda kuvhenye kudya akati azojairana nemusikana yacho azointroducwa mwana ndiri kutaura ngaatange kundiseka tamwira doro manje. Autanga kundiseka zvikanzi but how did you feel? Uchiona chechi yese yakagara pasi iwo wakamira. Akutanga kundiseka manje. Ndikati ndanyara wena. mapikisa ako akawandisa manje ndakutsvaga pamuchato akawandisa. Akawandisa shero. Akawandisa. Akawandisa ndogona kuzokusendera zvangu. Ndogona kusendera kuseri. Then muchato awo ndobva wazoitwa ukapera. Then paipa vakangoendawo kuhoneymoon. They went for a honeymoon ye 2 weeks. After 1 week musikana akadzoka kuhoneymoon ega. Up to today andizive what really happened hangu inini. Murume wangu akangoti unozwa kuti vanhurume havanyatsopa information zvatinoita isu vanhukadzi. Akangoti can't you see kuti musikana wayo she was too fast, musikana uya achichi vari too rich kumba kwavo, she's too controlling and my friend couldn't stand it. Ndikati but devakamisa havo zvemuchato wacho pane kuwaste a lot of money because that wedding was expensive. Kuchata kunoku kunodhura shero. It's very expensive. But they spent a lot of money. Then well after 1 week muchato wakapera. Then muchato wakadaro iwoyo hautomboitwe divorce. Munongoita hameno inonzi nullification. Hameno zvazvinoitwa zvechirungu zvacho handizvizive inini. Wongoita kunge usina mbobvira waexista. Ndo zvaunoitwa. Unongocanceliwa just like that. Yes. Saka ndo zvekumuchato kwangu uko zvima experiments zvima zvandakasanganawo nazvo hangu kumichato chato. Wanga uchida kuona Pedro kaiwewe. Pedro, come quickly run. Mukomana wemusikanzwa uya anopinda. Come and sit here. Come and sit here and tell people what were you doing. Pedro. Hello. Uribo. How are you? Chivo. Oh, ndiongo uchimhoresa mashemari enzi hanzi yese hanzi uri sei wazviona uchimhoresa. Wafara. Wafara. Waenda kuchikoro nhasi here? Ai. Nei, indava usina kuenda? Vacations. Hanzi chi? Vacations. Oh. Hello. Hey, how are you? Paul, madiki. Paula. Asi Paula ane flu. Aiwa Paula akadonha mazina akura ndi big girl ane mavendi. Paula, where is your teeth? They fell. Oh, angatara necheko kogo. Oh, so can I go pick one tooth? Can you give her another one? Can you give her a tooth? No. Paula anonyara. Hinda masaka akachinja nhasi asanga akarara kani. Anga achitamba PlayStation maybe kuconcentrate too much pa PlayStation handiziva hangu. But Paula she's cute iwe. Musaladi Paula. Para Paula ndotochaja nzou.
Vakwasha anofanira kundipa nzou. Pedro ndo unoiziva here? Hanzi unoziva nzou herewo? I think so. It's an animal, right? Yes, which animal is that? I forgot. Like, So, the big one. yeah, I know, but I don't know how to say it in English. Elephant. Yeah, Elephant. an elephant. Oh, elephant. Saka nhasi wadyaiko Pedro? Burger. Burger. Unogara uchidya mabhega sei pese paunouya pashema iwewe? The other day it was pizza, Shero. Pizza the other day. Pizza. Akandofarira bhega nditi. Akati anofarira bhega. Yeah, you have a good memory, yes. Yeah, ndosaka. Wadya bhega nechii? With what? Some potatoes. My chips? Hot chips. Hot chips. Koshona yako yakaenda kupi Pedro? Yakaenda kumuzerere here? Ndokuona kumuzerere every day kayo. Andokuona kupaki every day. Anokuona ari kuThailand anenge achikuona. Ndokuona unenge uri kupaki uchitamba kupaki yenyu ndoiziva iri padhuze neroad. Ari kutokubhiliva kana kuti paki iri padhuze neroad. Hakuzoti unongopinda palive uri padhuze neuyu. Saka chimhoresa iti ndeipi yenyu mashemarians. Koiwewo Shero uchatengera naPedro vedu ava matishirts rini? Shuwa taura hako ndichauya ndichatsvaga kumbi. Don't worry kana sister Eunice ndakatomboti ndikavaudza kuti kana ndaita chibanzi ndikuda ma-t-shirts. Paula. Ndichatenga. Ndakuti Paula, unonzani Pedro, ukutenga t-shirt rini? Hanzi uri kutenga t-shirts rini? Handizivi. Why usingazive? Ndine mari kutenga inini. Ndakaona une mari wani nezuro. Mubhegi rako rekuchikoro. Nezuro? Hai. Yes, nezuro kuenda kuchikoro kaiwe. Hauna ndo kuchikoro? Really? Hai, handisi kuenda kuchikoro. Wakapesera kuenda kuchikoro rini? I don't remember. In June? You closed the schools in June, isn't it? Yes. Yeah. But aiwa. Vakatoguma kuenda kuchikoro muna March Shero nokuti takazenge takuita homeschooling. Kuiwe Shero na usikuenda kuchikoro iriwe? Ndiri kupa ma-classes inini ndinopa ma-private classes. Saka ndafunga kuti naiye akavhura. Alright, I understand now. Vakavhara but kuno kuvanonyora ma-exams eCambridge vana B1, B2, C1, C2 ndo ande ndichidzidzisa vanhu. Pane vane ma-exams muna September. Saka Pedro anenge achisara ndiye anenge achizoita look after this one. Kune kwakaita. Vanochengetana. Pedro anooneka hake kuti is a big brother, aribo cool big brother. Yeah, very responsible. Yes, I can see. Bye-bye, Pedro. Paula. Bye. Say Good wave your night, hand. Paula. Auntie. Wave your hand. Say bye. Paula. Iribo. Alright, Shero. Alright, sharp. Iribo, good night. Candice Lincoln. My Lincoln. My everything. My Lincoln. Zviseko Lincoln. Maskora seko. Zvisei. Hapana ndeme. Kuribo kurisei ikoko. Nasa ndatomboona zuva ndaskora ndakarara. Maskora sei mashemari. Kuinda. Ndakaneta. Mashemari enza ari bwa mine. Uniti ndasono no basere. No, nasina singashande. Really? Yes. Ndakane side ka ndarohwa nebayo bayosha pari kuramba kuenda. Mai ndanjakumbira nyasha kuti akupe massage manje zvino chigunwe chake chiri kuita wasitaki masangana varwere mega ndoita zvekudii.
ndaudzwa right now ngatoudzwa nanzi ndohwazhara saka ndosaka ndashama muromo wangu dai unonditi sei ndiri palive school. So you want me to go and take food for you and give you? Jesus. Hey? Jesus Christ is Lord. Taura tinzwe. Yeah, saka taura tinzwe chii chakaitika muchato. hey, muchato yandaenda yakawanda zviro. Imwe ndenchienda as a designer, imwe ndenchienda yeshamwari. All right, but I'm just gonna talk about two. Those ones like yeah, those were the worst weddings. Ndowanga ma-worst weddings like ndikutaura mira ndikuudze. So the first one yanga iri kuchechi kwandaipinda semayouth takakumbirwa kunzi pane vamwe brother vanga wamitiso zvikanzi hatironge muchato ndovarongerwa zvikanzi semayouth tikumbira muperekedzi taperekedza muchato iyoya they like the family never really appreciated kuti vanhu ava vekuchechi vauya vakaperekedza muchato and the likes, and we were supposed to get paid. Havana kutibhadhara. Then we chose to let it slide. When we let it slide, saka setimu yatanta yekuchechi yekuperekedza muchato ndopatakazokumbirwa nemumwe aipindiwo kuchechi zvikanzi kumbirawo mumwe muzoperekedza muchato ichi wamukoma wangu vanogara kusouth but vari kuuya kuzochatira kunoko. Tikati alright, no problem. Zvikanzi movachaja mari. Tikati since chipinda newe chechi chi hativachaje chunhu, but chavanga provide chi vanoprovide everything we would need, like food, drinks and everything. Zvikanzi alright po. Rasvika zuva like the day before the wedding ndopa wakasvika kubulawayo wachibva kuno kusouth. Zvikanzi muchato wanga uri kuplumtree. Taienda kuplumtree, traveled overnight. Tasvika kuplumtree vakasvikotitambira. The family yemurume was fine, vanga vasina problem, but family yemukadzi they wanted to make things difficult. Vakati ava musavape chikafu, ye musaiti sei. And vatangoshingirira tashingirira makuseni tamuka tageza paipai kuti tichinwa tii tuone vanhu vamwe makamirira kuti mushedzonzwi yemuzonwa tii vanhu havangatiedze wena. Tamirira zero. Taenda tanopinza mukwasha, apinda tatamba tabuda paipai mufundisi asanganisa vanhu. Saka panguva yavaita ma-announcements paipai ndobva ndasumuka ndikaenda kuhigh table ndobva ndasvika une munhu wacho aichata. Nini panapa tine nzara. Saka nzara yatinayo nei vanhu ava vatorina kana dhiri nesu. Totasei saka taimira taitamba hati vanhu vaikandira mari nenge chinhongwa ichiiswa muplate. Ndobva ndananga plate iyoyo straight ndobva tasvikonhonga mari yese yanga iri muplate imomo. Bva tabuda tikaenda kumashops ndobva tanotenga zvedu chikafu tikazodzoka takufonerwa kunzi ko muri kupi makuda kuti mujaivhe. Tikati tenzara hatisi kujaivha. Saka patakazodzoka ndobva tazopinda tikatamba. Tapedza kutamba takudzokera zvikanzi kombi yamauya nayo hamuchapinda mukombi yamauya nayo, makufanira kukwira pickup. Mukombi muchapinda chete vasikana. Vasikana vaya vakati aiwa hazviite kuti isusu tokwira kombi, mafesi edu asikakwire kombi hazvigoneko. Kana vachinokwira pickup toenda tonokwira navo mupickup imomo tese. Ndobva taenda tese tiri crew tikakwira pickup. I think yakafamba about 50 kilometers pickup yaya. Saka driver yanga akadhakwa neta. Zikana driver ini ndaneta zvatingaite ndoti hatimbozororai panapa. Anga aripo there's this other friend of mine. Akati hai driver iwewe unza kuno kupickup iyi ndidrive inini ndite sei ticontinue tozokumutsa tasvika kwatiri kuenda iwewe zoita sei
ozozorora. Driver aya ndobva achingoburuka chete achiti ari kupa mufeso yamota, ndobva ndarova shoes, ndobva tamusiya akamira pasi, akamira mota yake, ndobva tamutiza. Akazofona akatera nedzimwe mota, akutera mota yake, isusu tatoenda kudhara. Tatakabhoikana zvoti yes, vanhu ava vangatishedze kuti tizovaperekedzera muchato, vava kutibata rafu at the end of the day. Yes. Then Munhu mutekereke. akasina kubirwa, akasiyiwa akamira paside peroad. Then the other thing, semunhu anoshanda nemuchato mostly, the other thing I noticed, weddings are very spiritual. Pane mumwe muchato wekuti vanhu vanouya kuti kumbira kuti tiitire zvakati for our wedding, things just flow. But kwozoita mumwe wekuti you would try nesimba rako rese, but zvinhu zvavo zvongoramba kubuda like as if you did nothing. Then the last minute ndopaunozotanga kuprocessa zvinhu zvavo zvakufamba, but it will be late. Saka zvimwe zvinhu hakuzi kuti like, especially ndingati vanhu vedheko, mostly ukaona muchato uri perfect, munhu wedheko akaita perfect, it's either wekeke anenge asiri right, vemakeke nechikafu vakaita right, wedheko anogona kuita saita perfect, vedheko makeke nechikafu vakaita right, sound system inogona kudhakwa. It's impossible kuti a wedding can be very perfect. From what I've seen, it's very impossible. Saka vanhu, but they just don't see it coming kuti it's ameno zvinongoitika, pane mhepo inongosumuka kuti zvinhu zvenyu pane pati zvinenge zvisingafambe, you have to struggle a lot. So whenever vanhu pavanochata panoda kunamatwa kuti Saka toita Lincoln, what are we going to do with our wedding? Our wedding, tofanira kutsvaga wedding planner. Okay, so wedding planner uyu anofanira kutanga kuitwa for how long? 6 months, 1 year, 2 years ago? 3 months is enough. You need different wedding planners pamuchato wako. So how much is the wedding planner? Like how much is the cheapest? Kunoku kwandiri kusouth, isusu the cheapest wedding we offer inenge it's 200 people for 2 days. Like 200 on Saturday, 200 on Sunday. Mostly it's around 500,000. 500,000 rands, yes. Wedding planner is 500,000. Isusu, that's how much we charge. No. Tenchi kuitira deko, Shero. We do deco for you. Wait a second. Maybe what is a wedding planner? A wedding planner, munhu you unompa the wedding idea you want. You tell me the theme, the colors you want, and everything. Then iye anokuitira deco, anokuitira macakes, anokuitira mbatya dzamusapfeka on those 2 days. So mostly there's panoita traveling from one province to another after, because kuno kwanochata 2 days. The first day this side, the second day kwemkwasha. Hans, do you want to say 5,000 rands instead of 500 rands? 500,000 rands. You can't say 500,000.
29,100. Maybe because at hands munhu uyu ndiye achaita keke, ndiye achaita zvese everything. So meaning kuti catering, the tables, the sound system, everything from hembe dzamuchapfeka and everything. He does all of that. meaning kuti inini changu inini kungoenda ndonosvika ndonopfeka ndogara zvinhu zvese zvaitwa nawedding planner. Also not Exactly. this way South Africa. So it's different from wekuZimbabwe. Yeah, nothing like it actually. Zvotipenda nekuti Handiti. iwo ruda kuti aite sei. Alright. It depends, zvehembe zvese. Yeah, we totangira pahembe from gown remukadzi, masutu evaperekedzi neremuchati, chikafu chichadyiwa pawedding and everything. South Africa. Ika kuSouth Africa. KuSouth Africa kakasikana. Sure. So you literally get those people vanotobhadhira those amounts. Yay! Yes. Ndiri kuita pasi pemuzeze. Pasi pemuzeze. Pasi pemupichisi. Kana pasi pemuavhu. And apana vanhu vekunoko havana maholo, havadi maholo ani. Vanochatira pamba like vanovhara road, they close the street, voisa matables, matents and everything. Poitwa muchato. Uchingopera chete na12 zvinhu zvakututwa zvakuenda kwemukadzi. Mangwana makuseni muchato unenge uri wemukadzi. Mukati mefenzi. No, like zvakuenda kumba, like handi vanotanga kwemukadzi, sorry. Vanotanga kwemukadzi. That's reasonable. That's very reasonable. Now I understand you. So you guys, you plan for 2 days, anditi? Saka, that's reasonable. Yet isusu kwedu we plan for 1 day. Saka, it's reasonable. They plan for 2 days. Oh, yeah, I understand. They make sure to vanhu vadya. Like you just give us a number of your guests, my tables, my chairs and everything. Zvinenge zvakaiswa according to numbers. Then my invitation cards, you write them kuti ningi, they'll sit at table number 1. A table inogara almost about 10 people maximum. Oh, yeah, it must be very exhausting to do this job. Yeah, so stressa. Jesus. Apa pamwekera wacho nari kuda kuchata senge vakadzi vanonetsaka anokuchinjira kugara 60. That's the problem kuti munhu anokuudza kuti nhasi ndoda kalai, mangwana okuudza kuti ndoda kalai. Saka when you get closer to pazuva remuchato, they just have to tell you kuti this is what I want. Then you're like, this is fine now you can change. You make them sign a contract, then wait. Wow. Motosvika kuextend yekusainisana contract yekuti don't change color. Yes, because anogona kukusuwa kuti okupa bad publicity. This person, saunotomusainisa contract, this is what I said I want. Onyora zvese zvaari kuda, osaina neosaina. Then you deliver that. Because they do change. These people, they change. I've witnessed some sisters changing day and night. They change from lilac to lilac to loloki. Hey! Saka, what is that color? Uda color erudzi. Inini pakaipa. Wow! Hanzo no sign a contract. Pakaipa. Jesus. Notice a contract inondisavha inini pane zvandiri kuita. Then it also saves you. If I don't deliver, you've got a right to sue me. Or one. But makatombosangana nemaexperience iwaya yokuti mwana kuti zvamaita sizvo kana kuti it's always like the perfect thing pane azongoma musoro. The most challenging thing is bad weather. Oh, so they blame it on you, man. Yeah, like bad weather, like the other wedding yandandinayo last year muna December. Kwaka like we had opted kuti kuchanaya mvura, but mvura haina kuzonaya. Like it's December, season yemvura. Mvura izonaya, haina kuzonaya.
it got so hot kuti vanhu vaicomplaina kuti matende ari kupisa because we had covered them neplastic on top. Saka vaicomplaina kuti ari kusweta. Yeah, there's no other way around. Unofana kuva refund a certain percentage if they're disappointed. Saka basa rako rakaoma keiwe. Rakaoma but ronakidza. Ronakidza uchiona vasikana vakanaka handiti? Nomba iwe wakasviba zvingaita kuti donzana nemacheya uchite auto like ivo kana vachitokutarisa vanga vachiti budha vari kudonzana nematende vanganikwanise vava vasingatoziva kuti ndopatori neisi. Vanozongonzwa ya vote of thanks kuti I would like to thank so and so, they did this whatever. Then pavanopedza mumwe muchitopedza zvinhu zvenyu mauda kuenda hamuna kana basa navo. Wow. So, but at first I think zvainakidza because zvinezvi you are now used. Hauchisina basa zvokuti yakapfeka gauni rerudzi yakapfeka zvakanaka. You just don't care because wazvijaira. Haukati zviche perfect. Indofunga musoro kutanga. I won't sleep. Then there was this wedding wandakaita kuLimpopo. They wanted kuti vaperekedzi vafambe nemajeep. And if you know, kune tribe inonzi maspedi vanotaura spedi vai. They have their colors, it's red, yellow, pink, blue, turquoise blue. It's about 5 colors. Saka they wanted wedding yavo vaperekedzi vafambe nemajeep Wrangler. And I really had to go and hire those jeeps in 5 different colors, their traditional colors. Yeah. There's no way. And even they give you half of the money, you do the job. Then after the wedding, they finish off. This thing is not on you. You have, like, you administrate everything. Unofana kugara uchiziva kuti kana munhu akati arikuda wedding yakadai ndomuchaja so much, this ndonoiwana pakati, this ndonoiwana pakati, this ndonoiwana pakati. Then you make everything happen. Saka you forced to be in good books with almost everyone you work around with. Oh. Yeah. Ozati ndaienda kugarage, uchipinda pagarage rejeep kuti we need to hire your cars. Okudza kuti we only have white and black. Yo, ndoda red, yellow, nechichi. But eventually I got them. Wow. From that same company or different companies? It will be the same company, but the problem is inenge yakudhura because imwe maybe inenge chiva from the other province chiuya kunoku just to do that job yodzokera kwairi kudzokera. Imwe you have to get it from the other province. Vanenge vakucorresponda vakudza kuti kala yakadai iri pakati. Then vanocalculatera nemakilometers kuti this car kuti isvike ipapo inenge yakafamba how many kilometers. Saka wotibhadhara mari yakati. Wow. Saka if you're not careful, zvopedzera mari yawachaja unogona kushandisa mari notopfuura, but because unenge uchida you just want the reputation yezita rako, hausisina option, inenge yakutodya kwauri. Isinge kutsvagaikira zvavangofanira kuti ndinotsvagira inonditoriwo rainbow uye nayo pano. That's the same thing. Rainbow ndoiwana kupi rainbow. So ndikureva kwezvo zvokuti utsvaga mota idzi kuwekera jipi yakaita se ndio mazimota mazihombe handiti. Ndichakutumira picture yacho ndidai, and it's very fun. You would laugh. They're always on black or white. But like red, yellow, green, those funny colors. Could he match any dress ramakoti chete tradition? Oh, I think they were very weak, or they are very weak. Yeah, vanhu vekunoku anogona kunotora loan yemuchato.
ichizodzoka here. Vanoibhadhara. Vanhu vekuno vanokoshesa muchato zvisingaite. Ai, yeah. Sangotida kuti hadu kunotora zvipepa tongoti I do munhu otoenda kumba kwavo. Vekuno vanokuudza kuti koti hatiende koti. Vanotoda kuchatiswa vari payadhi pavo. Vochatiswa nhasi. Mukwasha oenda kumba kwavo. Makoti ozotera ouya osiyiwa. It has to be the same procedure futi yewedding. Yeah. At first handi opinzwa muroora opinda mumba vomutambira oita sei. Then vanhu celebrate. That's all they want. Wow. That's so nice. Wow. Yeah, it's so nice. I actually didn't know zvakawanda today. I didn't know. You didn't know? At least. Zvekumuchato ndakashaya mastories emuchato because handina experience yekutomboatenda maweddings ekudero. Vanhu vekunoku, especially ukawana vane mari, they will tell you kuti vanoda 4 outfits. Vanopfeka like maybe Muzulu is getting married to a Xhosa. Saka pavanoenda kunoroora kwemukadzi kana ari muXhosa, they wear Xhosa tradition, vozoita white wedding. Panozounzwa muroora akuya kumaZulu, she'll anouya akapfeka Xhosa yake ochinja into Zulu, then ozochinja into white wedding. So you'd have to make them about 4 outfits. And ivo kana vachichinja nema-bridesmaids vanochinja. I remember there was a wedding yanga ine 20 ma-bridesmaids. 20. And amongst those 20 bridesmaids, pane ma-family members anotouya achiti ndoda kupfekawo zvakafanana nezvema-bridesmaids, even asingaperekedzi. Just to show kuti she or he is part of the family. Saka you end up finding yourself unogona kuitira 50 outfits vakadzi, 50 outfits varume times 4. Alright. So at this stage yema-outfits uri kurenda or ndio mukusona mukuita sei pastage yema-outfits apo? Tenchivasonera. Because isusu inini offer deco, then ndosona. Then zvinhu zvatowana from the outsiders, it's my cakes and a sound system and a cameraman and them. But zvimwe zvese it's in-house, we provide. Oh, so company yenyu imimi futi inoita zvema-wedding gowns? Oh, yeah, nhasi ndadzidza. Hochiziva here nyasha izvi zvokuSouth Africa? Ndatodzidza zvakawanda. Sure, ndanga ndisingazvizive ini. I didn't know, serious. Vanhu vekunoku pavanochata panenge pakaipa. Like they really iri ball. Yeah, waita basa utambodzidzawo zvimwe chitombonotsvagawo kuti weddings in South Africa, weddings in chakati, chingotasa nyika dzakasiyana siyana. All right, sharp. Bo, thanks. Like I said, the last caller. Okay. Oh, guys, before I forget, tomorrow tineka competition kedu kekupeka mabags. Thinking, oh yeah, ndisandesa kumbi. Mangwana guys, chudosa ka competition kekuti packing. Just 3. Sajeta 5 minutes, 5 minutes. Packing for but my trips akasiyana. Pane road trip, pane camp dzinoita dzange dzekuchechi kunge dzekubasa, pane matrip mafensi aya munomaziva kunzi uri kuenda kana kuti, but saka zvatikaita uyu imwe yechekutanga satanyatsa pasi. So packing for a camp trip maybe kuenda kumukomo kuchimanimani shashasa maplaces ari kuZimbabwe, packing for that camp trip kuchimanimani. Then the other one, packing for a trip to Victoria Falls, uchigara kana kuti motel ku Victoria Falls. Inangu handikuzivi, that's a good part. Saka ndiri kuassume kuti ku Victoria Falls kwakaita sei. Saka ndio yatiri kuita mangwana 5 minutes 5 minutes. Saka tiri kuita 3 in 1. Net the other one ye road trip. I've never taken a road trip, but ndio yatiri kuita mangwana. Lincoln is in, inini I'm in. Saka kana pane ari kuda zvake
unondibata kuseri kana pane ari kuda kuparticipate. Kana pane ari kuda kuparticipate tomorrow nauyu. Iyi ndeyekuti hausi kutenga chinhu uri kungoita nezvinhu zvaunazvo mumba mako. Saka musazonyanyotya sere kuchiri pada kutengwa zvakati. No, tiri kungoita zvinhu zvaunazvo. Ndo zvatiri kuita. Kagame kacompetition. So Nyasha anenge aripo achiita zveuyu tichaitira at the same time kuitira kuti because Nyasha aita anzi atidi kuti vanhu vabiridzire. Saka mune tese tinotangirana pamwe chete. Mune munhu saka mauti muchaona sei mangwana kuti unenge uchiti uyu lingona ari kubiridzira here chirona ari kubiridzira here mauti muchazviona sei ipapo. Nyasha ndiye akaita kuti anzi toitira pamwe chete tostopera time pamwe chete. Saka ndakati ngatiite 5 minutes munhu woexplaina kuti why apeka izvozvo what I think isusu we use 2 maphones. One inenge yakatarisa wardrobe, one inenge yakatarisa pachibhedha chedu ichichi ndo chinenge chine mabhegi. Ndo zvachaita mangwana. Nyasha ari kunzwa gumbo. Saka ndikuda anoreplace Nyasha guys. Kana aripo zvake anoda kupinda mangwana, please ndibateko because asizoiti kuti Nyasha amhanya achikamhina guys. Because ida kumhanyira netime. Saka asizoiti kuti amhanya achikamhina iye achinzwa gumbo. Kana aripo anoziva kuti ane wifi kuti tena akatravela nezuro actually saka hakwanisi kupinda. Pared carpet nditori nevanhu kare but ndikuda for tomorrow. Nyasha arwara hazvizoiti guys kuti anga achikamhina ndichimudzimbira ndichimutsika because iyi inenge yagame kuhwina guys. Inenge yatongo game kuhwina. Haisiri yekuti ndiri kunzwira tsitsi ndikuda kutohwina okay. Ndiri kungoruza ka from day 1 ndiri kungoruza. Ndinoda kuhwinawo. Tindiite sei? Ndinoda kutohwina. Pamwe ndingatohwinira someone t-shirt. Muona manje. Saka ndoda kutohwina mangwana. Saka ndikutsvaga ari kuda. Hanzi rubatsiro bure kuma +27. Ndibate kuseri kana kubata kumbi mondiudza kuti ari kuda wacho ni ndiani. Ari kuda wacho ndiani and make sure kuti network yako aizotinetso. Ini chatoisa data mangwana. I think I will just put ningiri data in advance. Ndoita sei? Ndisazoita problem yandakaita last time yayi. Ndichangogara ndaisa data rangu before live stream. Saka kana pane ari kuda unondibata kuseri yepacking. Hatizotomboda kana zvinhu zviri special zvokuti anzi hana wardrobe hana chi. Isusuwo tiri kungoitawo kedu mukahall room kakangongomanikidzira tinongogadzira space. Mamwe mabhegi tambotomabudisa nezvikadhibhokisi zvedu tonoisa neshangu dzese dzimwe dzedze dzasingadi kuti vanhu vaone tombonoisa kukorido tozozvidzosa after live. Tozodzosa after live stream right. Umwe muchingona chiwardrobe chiita sezvimwe zvese zviri pakupazhe pakorido. Timboona. Munondibata kuseri kana pane anenge achida. Right. Ndakuisa wokupedzisira manemboisa kalinga kari kupuka. Nyasha wesipi speaker. Iye kupeka ikai. Ikutoda vanhu vanomhanya. Vachimhanya kuwardrobe achibva. Ona. Because kusei besides kukumbi ndiani umwe ari kuSouth Africa. Alice Zuze aigona kuita candidate. Alice Zuze problem ndeyekuti data. Alice Zuze chaga data shamwari. Alice Zuze unogara uchidonha network yake. Ukubva nechoga wedwe. Vanchogarowa. Mendisa apapo. Oh no, aripo futi this other one anonzani koyo. Ari pakambopinda ndamukangwana take but anga nejezi reyellow pataita matopic aya ndichazivi kuti engeri yechi. Vakawandisa. Mamwe vacho ndakangangwa mazita ini. Ndakangangwa mazita guys. Mandisewe. Sister Mary kana vatanzi ndoda Mary ratsanzwa boy Mary ratsanzwa vati ndoda. Thank you. Mundibate kuseri ndingokubudza kuti zvokufamba sei. Vanonzi Mary rakatsinzwa. Ndibate kuseri mondiudza chiyekera. Ndibate kuseri. Birike ndine number dzenyu kemi. Hatiti. Ndito confirma. Mira tangenda confirm 1 second. Tangenda confirm. Timbudo vamwe guys chichinjana.
Oh, uri kutondifunza kuti how do I get Shema TV? Okay, ngandibotasa Mary uyu manje aripo uyu. Ndipo here ava. Hey. Jimmy kai mimi sister Mary ava. Vandarekera cheke Jimmy ka wandatumira message. Mi sister Mary. Sister Mary Jimmy ka wandatumira message kana musiri mimovha mandipa mondibata kuseri. Dzimwe nhamba dzangu. Idzi ndidedzere nhamba dzangu. Guys. Tombosiyanisawo vamwe guys chimbosorodza vamwe. Red carpet vanhu hobho vakadi yakatowandisa vanhu. Red carpet nevanhu vakawandisa. Nyandise nhamba dzangu +66 idzi nhamba dzebusiness hadzisi private kune vaya vaya zvawada kuzofungira zvinhu. Inhamba dzebusiness guys. Kana muri mibho tomboona kuti pane mumwe sikatoita ungani muchibhokisi 33 Juda 1 wekupedzisira wechi4 yana then kokumbi na uyu ndatojera kuti kumbi sister Mary vanenge vakaitadza sei yavo kana pane mumwe ari kuda futi ndibate guys ndibate mumwe wekupedzisira. Red carpet ndio yakazara vanhu yationa guys mumwe wekupedzisira mumwe mufesiwo kusantina lingoni koite inyika kuita sister Mary kutira mufesi takuda mufesi guys mufesi pane mamwe mafesi andakambona achipinda mubatimwe zaniko Dolphin azviita kuti auye guys. Dolphin akapinda netsekwende saka handakatomubvisa because pane Dr. Fever sitomboziva kuti vari kupi mazuva ano. Pane mumwe mani aripo mumwe akambopinda nejaketi reyellow. Then there's this other futi guy akambopinda achitaura ndaita nesmile big smile pamazita ndozokanganwa manje. Tombodemba kuti dai kukwane data taionerera gore rino. Tikukwana kuti foni yayo ari foniless ari dataless. Saka ndingangomupa futi data but otadza kupinda futi. Saka zvibatsiri. Guys ndikutsvaka mufesi guys zvite 2 zvite fair. Last time mama kuzoti pane one mufesi tikuda kuisawo 2 zvite fair. Padai mabrothers angu aikwanisa kuikira aijoina zvinoyo anojoina chirongedzera pai izi mina ndisisa hangu radio yangu ndichimirira kuti mangwana pamwe ndogona wana someone anokwanisa kuzopinda andiridze music yangu. Kumbi iwe Kumbi iwe ma kurise kutanga wakarohwa nehunyiminyimi kudero naiwe kubva waita kucheneruka kudero munhu ari paSouth Africa here. Are you from Botswana? Look, unozwa kuti even nema-t-shirt andiri kutengesa vanhu vakaona kuti foni yangu iri kuita sei vanogona kuramba kutenga ma-t-shirt. Ano unopenga iwe apa vanhu vakutenga zvasaka handiri kuti riri sei basa ramuri kuita basa riri bho actually ndanditomboita macalculations zvangu izvozvo but it looks good, you know, slowly but surely. I'm just waiting for some people to come through because pane umwe ndiri kunyatsotarisa unoziva kuti manje transaction dzangu dzinonetsa kuti nechida kuziva kuti ndiani and all that. Saka some are coming in as anonymous, some saka inini munhu akaira anonymous no ndachinyatsoshauri saka ndotangira pa but it's doing well. SA we are fine. Zim incredible stuff.
as far as I'm talking of Africa, Congo, where else? Botswana. Actually, I have someone who traveled all the way from Zimbabwe. Botswana. Actually, they didn't travel all the way. And then Wow, that's really, but wakabva vatoti ndakutoira futi nema-t-shirts angu. So that's so wow. Thank then you, yeah, Botswana. Botswana, thank you, Botswana. Congo, Brazzaville, Cape Town. Oh, Cape Town is so amazing. Cape Town inenge imwe nyika because ndakatonzwa musoro kutoita bana chichichichichi saka kuno isusu tikutotwa. Really? Saka I think kunyika yeCape Town futi yeah. But one thing also, one thing I'm also appreciative of, I feel like I'm one person and could lose patience and get easily frustrated. But the support from the people who so far have got our Ningrican apparel it has been amazing. People are supportive. They understand the context in which we are operating, and some people they actually come to you but t-shirt. But in a nice way, this thing of saying keep calm and yeah, because the other day but obviously again and it's work in progress in the sense yekungotiwo zvayo ndachitomboseka zvangu neteam UK. I haven't managed to speak to every one of them because also ndandiri busy. Ndichitoseka neteam UK amwe ndichitongoti kuti zvimwe zvinhu zvacho zviri kutongotidzidzisa kungoti how do we improve in future. Pane imwe transaction inogona kucosta more than you expect, then imwe yobva yakucosta a bit less, so zvinenge zvichingorasana zvichidaro. So I'm just happy overall kuti people have been understanding is something chinodiwa. Thank you so much. Wow, that's really nice. So yeah, Shemari and Zika, I remember last time patikamboita kamuka function pakazomboita kakusataurika kakanaka vanhu vakambopinda mafilling stations what. But isusu as Shemarians we don't want to keep on holding zvimwe zvinhu zvakaitika zvinhu zvinopfuura vanhu vanokanganisa pakutaura, vanhu vanoita reflect as well. Hatingarambi takabatirira nhau iyoyo kuti gogo vedu vakaresha pakutaura, ndosaka nhasi Kumbi ari panapa as well. And Kumbi ane something chekupresenta kuna gogo vedu vaye gogo vedu vatinoti mafura kureva. So guys, we cannot keep on holding a grudge detinoti zvakakanganisika panguva yacho. We all got into emotions zvikadarika, saka ndimunhu wamukuru watinota sei watino respecta guys. Saka I feel like it's high time guys taita sei, nokuti mbuya vanotifarirawo zvakare, mbuya vanosapota channel yedu ino. So we cannot keep on holding the against titi vakaresha ivo vanotoziva kuti vakataura zvisiri izvo, vakatotaura vega kuti ndakataura zvisizvo. Plus hazvizonakidzi kuti munhu aipinda mubox vedu wozongoona mbuya vari kupi izvo zvitakuta zvema-t-shirts, mbuya vedu tikati mbuya vedu tinovada zvisingamboiti. Ndikatotaurawo naKumbi akati no, nditori ne-t-shirt yandoda kuita sei, yandoda kutopa gogo, but I'm not sure if gogo is gonna come. But ndataura navo kuseri ndikati gogo, we got something for you. Gogo samanyika gogo vedu chaivo vanoti vanopinda vachitaura, and I'm sure semunhuwo panguva iyoyo vakataura zvakaresveka and zvinoitika. So ndavati aiwa tinokudai zvakadero and we welcome you back. I'm sure vakaonawo kuti vakakanganisa papi, zvinova zvinhu zvinoitika zvichidarika zvakare. Saka gogo tine t-shirt for gogo. Kumbi, take over. Oh yeah, Shero. I think when nikutaura, it's it's instantaneous. Tinongotaura we flow, and the time yatangotanga kutaura nyaya yachona tichireflecta on it. One thing chandaona, it's like witonge takabatirira pane chinhu one takakomwa, and I was just thinking, this whole
I always take everything as an experience, a learning opportunity. And I think there's something as a big sister. But sometimes when you do some things, don't expect so much when you're doing it, knowing very well there's that 1%. I think I can gather from a distance. I can go on the amazing work you are doing. So when you said, when you triggered that thing in Mango, it almost like in ongori tambo yemagetsi yange ichida kungonopinzwa plug. I didn't have to think twice about it because I really understand the context yet. It's always good kuti say vanhu tishandidzane zvakanaka, and Gogo is someone I look up to beyond zvinenge, in fact even the aspect mecho yataitaura nyaya dzacho. I know kuti isusu tinowanzoti shungu karwisi kanoserera, and did remember ndine shungu about anything and everything. So kana ndinyatsofunga the whole thing zviri kuitikawo, I was just like, you know what, they could one person wekuti akapiwa t-shirt akatengerwa t-shirt anogona kufara. Ndambotarisa sister yangu kunoko, ndakaona kuti ane t-shirt yaanayo yaasati apfeka, ndikati no. So pawataura nhani ndine t-shirt yakasara panapa, ndikati no man, this t-shirt, it has to go to a special someone and it has to be Gogo. So nditonayo I think one of the I work with Emma, didn't Miratron, ndosomboita mabarangisha, but so yakanzi nezvo Gogo kana murimo, I can give you the link. Gogo, mina ndizame I don't know because vanga vachiti vari kunyara. So ini nango I wouldn't appreciate kuti vange vachizonyara nekuti Gogoka tinototi ndiwo vanhu vakuru vacho. kwavazviburisa mulife. Hamene zvavanenge vachingoita foni, but it's okay. Sorry guys, ndandaita exit by mistake. Sorry. Mina indizame ndada kukumbira ndada kuisa link. So kumbi wagona nambotaura nakuserika, but I'm begging you kana murimo Gogo vanoona everyday Gogo, but reganimbozama kuti ndionoti vanokwanisa kupinda here, but vanga vachiti vachiri kunyara, but Gogo zvinhu zvakaitika zvikadarika. Saka musanyare, mukatopinda ipapo patototaura totoseka zvotopera. Zvinhu zvakaita sei zvakaitika tikatoti ngati move on, hatingarambi takabatira paizvozvo. Tataura naye kumbi wachoni, and Gogo I think vachiri kunyarawo kuti ndakazodai ndikadai, but nikirikini Gogo uyai kana muripo zvenyu musatombonyare, because it's something chakatoitika kare chikadarika. Handiti Kakumbi? No, it's true. Unozoti chishero the fact yekuti havachauye handichavaoni zvinoita kunge like inini ndichiti ndakahodha a grudge. I still remember even from the first time when it happened, nyaya dzachona and all that, like, I'm just someone angori easygoing and all that. So Gogo anofanira kuuya man. Ngavauye Gogo. I think Gogo musanyare zvenyu zvakatoitika kare zvekutoti hatingamborambi takazobatidza ipapo, because like ndinovaona dzimwe nguva zvangu kuekera. Saka I just feel like no man, Gogo hamangamboregi kunge vachigara kumateresi every time. Munhu aifanira kupinda futi mubox. Saka that aiwa tovapa t-shirt, but kana vari kunyara there is nothing I can do right now. But daenda vanga vapinda ngoti zviri sei voti Kumbi muzukuru wangu ndakazoresha pepe, but aiwa Kumbi takuendera mberi nelife chat. But musanyare zvenyu, musanyare. Hanzi ndikuita kunge munhu anogara munonzi mumaclouds. Chii chiri kuitika? Hauna foni, uri foniless. Shero iningirikini mupenyu shamarika usambosiki munhu kuti haana foni. Ndanyarare, but t-shirt iyi iripo, and even Korea
kuti Especially uchatumira murini. any day from Monday, because the good thing about this t-shirt, ne? Biatawana. Ona manje ningirigini kaseta bukambuya tawana kana kuchicha Kai. kaseta bukaba kana kuchinja kaseta bukamere ninga kangodaiso Mindise radio. Iwe, hinondi makisa sei. Iwe ikani. Kurumiza timbotambira. Tikutambira t-shirt kap. Yes, t-shirt. Tamba kofi. Kukumbuka fiki. Wana kumbi. Pata t-shirt kumbi. Pata t-shirt. Gogozokai. Gogongazoke. Vadona vandakamirira. T-shirt for Gogotawana. Biatawana. Iwe. Iwe, apu. Iwe, sika. Yes, Aisha. Oh, Biatawana ziri. Ndiri right Magadi. Beawa kumbi bata t-shirt yedu shamwari yambia tawana imbo imvusa mupeko kudzosera. Andina manzwa akawanda ndinotaura asi ndoda kutendai zvikuru. Nofunga kumbi ndakamboya kuinbox kwako ndichikumbira regero ukasandikumbira and it was touching me a lot. Saka nhasi ndinoona sekuti ndiri chisikwa chitsva. Ndoda kutendai zvikuru. Handizivi kuti ndingakutendai sei. And ndakaona zvakakodzera kuti ndimbogara hangu pa-brown chair. But zvamandiitira nhasi handifungi kuti ndinozvikanganwa. Dai Mwari akandipawo mwoyo uwoyo kuti ndikwanisewo. Ndikunzwa kunge ndiri mumwe munhu kwete wamunoziva. But ndoda kutendai zvikuru nezvamaita. Chinova chinhu chandidzidzisa zvakawanda kuti muupenyu kunyange uri wrong unofanirwa kuzvininipisa ugozowana zuva rokuyananisana newaunenge wakakanganisana navo. Chinova chinhu chinodiwa naMwari. Nokuti Bhaibheri redu rinotitaurira kuti haugone kutaura neni kana uchiri nemunhu anenge
wausina kuyanana naye. Saka is from now ndadzidza zvakawanda zvokuti shema pawanditaura nemi ndandiri kubasa and ndatadza kuzoita basa. Ndiri munhu anoti akafarisa ndinochema, ndikasuwa futi ndinochema. Saka nofunga muri kutonzwa kana voice yangu ndiri kutobvunda, kusiri kubvunda kwokuti kusiri kubvunda kwokuti ndangoita shocked zvokuti kumbida yakandipindura kuinbox kwandakamhore. Saka my plan was to go to visit him and talk to him personally. All right. Even now kana achida, I want him to see me personally and see me who I am. Satani anotishandisa nenzira dzakadaro, but it was not my intention. Ndinokumbira kuti undiwanirewo nzvimbo yokukumbira ruregerero ndiri pamberi penyu maShemarians mese. Zvikuru sei weshema uri munhu ava well popular kuburikidza neni ndamunhu wabva kumbi kana ndakamutarisa mwana wangu. Saka ndakazvibvunza kuti saka kana ndichiita maoffside ndinenge ndichidzidzisa chii vana. Saka handina manzwa akawanda andinoda kukutaurirai. I'm always watching you, Shema, and I'm behind you. I'm always watching you and I support you. And zvimwe zvatinosangana nazvo zvinenge zvichitaurwa apa waratidza kuti you are matured. And ndaimbozama kuti ndipinde ndoona hapana kana airesponda, kana chiro ndikati makadii maShemarians hapana kana airesponda. Ndikaona kuti I can't even explain. Kumbi please ndiwanirewo nzvimbo muhana mako. But anyway zvatondiratidza kuti you guys you love me. Rimwe zuva ndaive ndakateerera Lady Gwagwa vakati ko vana mbuya vaya vakaendepi mukamenshena zita rangu. I wanted to get in and I could not. Hana yangu yaindirambira. Namanje hana yangu iri kundirambira, yaindirambira because I still shy. Kuti ko zvakapera gogo. Zvakapera aino kuti zvakapera. Mukazoona makuuya kwandiri zvoratidza kuti magara pasi and makatora time. Zvakapera nekwandiri zvakapera. Handina kumbonyanya zvangu asi kungonyara kuti semunhu mukuru vana vanenge vachiona chii pandiri. Ndo chete zvinondipa nyadzi. Saka ndombonzwa muchitaura nezvangu gogo vaya vakaenda kupiko. Umwe akataura akati no man vana gogo takatovinga imimi. Ndikaona kuti oh no, but ndakanyara but nhasi ndiona sekuti musanyare. It was inangu ndakuitira sekuti izvi zvinowanika makaita maslip of tongues. Saka musanamba muchinyanya kunyara. Handiti ndakanyara handidi kunyeperai. Plus my intention was not kuti nditi ndizvo, but it was ndaifunga kuti ndiri kutoprezawo ndokubva ndatoita on go. Chakaitika by mistake, but that's why tauya tikati nope gogochi isusu we love you as Shemarians. Ndaunza Kumbi wacho pano, then Kumbi is the one who is actually giving you the t-shirts. Ndokutendai zvikuru zvokuti kana kuti ndibude muone face yangu ka handidi kunyeperai. Ndichabuda hangu zvichaperawo apo nepapo nokufamba kwenguva. But I'm still shy as I told you, Shema. Wana mudero ndakatombonyara ka ndakatombonyara vhiki dzapera ndakambonyara pandakaita manje ndichinyara ndaitonyara yo vanhu vanozondiona ndaitovanyara ndibva ndati kuna kazi ndikunyara kuinda palive kazi but hakuna izvozvo bva ndaita sei bauya bhagara paside pangu live ndobva yatanga kuika bva ndakatombota 2 days ndichitongonyara kugara pamberi pevanhu. Si zvakazopera manje inini manje masikirwa andakaitaka ndikatadzira munhu ka Kumbi dai wakandipindura
Nofunga zvaireruka ndakatombotadza kurara. Yes. Ndikatadza ameno No, Gogo. kabatirwe kandinoita mumwoyo mangu ndikatadza handirare kurara chaiko chaiko zuva rachona irorowira handina kana kutomborara kurara chaiko chaiko kutondinetsa. Gogo. Saka ndoda kutendai zvakanyanyisa kuseri ikoko nenhoroondo nemagariro amaita kusvika muzosvika pafinali yamadecision yamatora. Kuna kumboitwa meeting hombe gogogo tangobata foni kuti gogo vanofanira kuwana t-shirt gogo mbuya taona anofanira kuwana t-shirt saka hatina kutomboita meeting yekutotagara pasi tikadai tikati no we want our gogo back gogo vawane t-shirt uyai tikuenda live ndo zvandaita hapana kuitwa meeting zvapo. Ndakutendai Don't worry. It mean a lot to me. Manzwi zvawo manzwi angawandisa handisi kuti ndingatendawo sei. Mashemarians mese ndokumbira munditenderewo kumbi zvikuru. Minamato yangu yanga yakasungika. I think nhasi ndichanamata Mwari achandinzwa. I think Mwari akatonzwa minamato yangu. Kumbi ndakasungika zvikuru. Chero ndikakumhoresa wanga usingandidaviri zvokuti dai wakandidaviraka ndaida kukushanyira. Ndoenda ndokumbira ndaida kukumbira. Kumbi mamushanyira sei? Kumbi is all over. Mamwana ari kulipopo. Zvanandichifunga inini Shema ndaida kuenda kumba kwavo kuna sisi vake vondiona kana vachindirova zvavo voita sei vondirova. Don't worry about that. Don't worry, Gogo. Zvanandichifunga inini. Yes. Actually ininika ndikutoti zvonizoka panapa inini ndatoti muye kuti tiwane t-shirt taura chokwadika even ndaitaura hangu vanhu ndikati you know what I'm actually surprised kuti this thing zvachaita a bit escalate but I've never been even shera anozviziva and I don't know kuti makazama kutaura neni papi zvapo nazvako asi hazvina basa inini I will give you my numbers shera anokupai nhamba dzangu totaura muinbox but kana makatraya iri Instagram kana kuti Facebook surely even Natasha Makiwa akanga achiita zvenhingirikini zveMC Musunwe message yake yefacebook ndakatozoiona atondiudza kuti kumbi ndakaisa message so kana kuri kufacebook kana kuti kuinstagram to be honest ndinoita sezvamamuchitaura izvozvo zvekutika ukangofila unge usina kuadressa some issues pane paunga wakatsika zvinhu zvako hazvifambi saka like for me I let go easily. I'm very open-minded zvekutotika even nyaya dzachonaka like I don't want us kuti tidzidiscuss tinotofarira ma-t-shirts and t-shirt iyoyo ndimuchatondipa address yenyu kuinbox so we'll talk in you know in inbox but I don't even want you kuti muye muchiti kombi you know what munenge makutondomesera semwana kuti muti you know ndatozvinzwa zvamuri kutotaura kutoti you know what and already saka please don't even make it difficult for me kuti murambe muchingoti kombi ndinotonzwisisa ndiri mwana wenyu at the end of the day saka I cannot the way I was raised saka please gogo ngatitofarire zvototipa padai mamuchitoonekera taitombotambira kalive anoona kuti taane mabhitsi manyuwane chetamba zvangu Peter wani sanga chimbotambira mbichana iwe itoje
Michael Jackson. Nayo t-shirt ya gogo. Yebo. T-shirt gogo. Ibaba. Bye. Bye. Berry. Nacho. Gogo. Onenge yapera moto. Yes. Thank you so much. Onenge yapera moto. Ndrokubata ekuseni. What's up, Kumbi? All right. Gogo, thank you nekujoin handiti. All right, thanks. Okay, good Eda night, vanhu. Kumbi. Good night. All right, eda handisi kuzoeda futi vanhu pano. Right, thank you. Kumbi, thank you dona zvako. Kumbi. All right, ngandibva ndarimove. I'm not adding anyone. Right, yapera ita t-shirt. Dani yaenda kuna gogo vedu tinovada vakaderwa nditika. Right. Ndanakidzwa. Zvisika kumbia nakana. But guys, Mse Friday, don't forget kuti tiri kuita t-shirt day for Shema TV. Munhu anenge akapfeka t-shirt yake t-shirt yake yeShema TV. Da kutoti vanhu vomba kweduwo vatomboyekera. Vatsvage data. Da kuti vatsvagira data actually. Kana kutoti nditombokambena kuti data ringe riripo. Guys, naimi ndichori ipapo. Guys, which internet thing is possible kuti kugrave ibatike guys? Hanzi zo yati hasisi kuita. Guys, kwanzi zo vati havasi kuisa kupi kuGrandview. Net one vati hanzi tambo dzakadambuka dzekuiti vasvitse kupi kuGrandview. Saka ndeipi yandokwanisa kushandisa guys? Da kuti ndifanire kutsvaga masaisai ndisati ndasvika guys. Now ndakutosha kuti ndeipi imwe yekuti ndikwanise kuisa wifi. I'll be wifi-less again. Inonzi wifi-less. Hanzi chi guys, wifi-less. Hanzi ini tukuidawo. Muda t-shirt here. Muda t-shirt here guys. Ndibate kuseri, mimi ndipe number mundibate kuseri. Shema date kuda kuita Friday rema t-shirts ringe rema t-shirts tetakapfeka ma-t-shirt chimboedha nati chiseka tichitamba big time. Hanzi inonzi tail one. Ndinda net one here kwanda tichinyasha. Not net one, sorry, tail one. Tail one ndo yekere ma landline ka. Iyo tail one yekera ndo yePTC ka. Tail one yarampa kwanzi vatanzi tambo dzakadambuka. Dzinosvika kwedu. Kwanzi tambo dzakadambuka. Saka ndikusha kuti ipi? Liquid ndo ipi yoyo? I don't know liquid. Shavunza nzvadzi yangu because ndiyafamba kwese vezo vakatoti handisi kusvikako. Tail one vakainda vakanzi tambo dzakadambuka. Pane kumwe kwakatoenda kukanzi inonzi chiko zita racho zvezvimaruta zvezvi zvakazara zvakapera out of stock. Saka izvozvizvi ndikumbofana kusurveya guys. Because ndozoita sendisina wifi kumba. Tail one hanzi tambo vati handisi kusvika. Tambo dzakabiwa. Hanzi tambo dzakabiwa. Vakatoendako vakanzi tambo dzakabiwa. Hanzi liquid. Hope tinenge tane ma-t-shirts. Muri kupi vanonzi Locadia Murwira? Muri kupi? Makaorder rini? Vanhu first batch I think vanhu vazhinji vakatumirwa.
Oh, ndada kusa namba dzangu, ndada kutaura namba dzangu. Liquid ndichamubvunza zveliquid izvozvo izvo. Ndeekoneti. Alright, ndichamubvunza futi. Ukasanzi zvakapera zvinhu zvacho nezvozorehwa. Nditsvage namba dzangu. Zvinonzi chichatarisa. Nditsvage namba dzangu pane hanzi liquid telecoms ndebere. I don't know kuzorevei zvataurwa. Teo1 hanzoni. Teo1 ndio ndataura kuti hanzi vati tambo dzakabiwa dzekuti dzisvitse uyu. Ndikudawo t-shirt ku Durban. Guys, try number is. Dibatei kana kushema TV inbox oro. Number +66800915372 +66800915372 kana kutsvaga kumbi oro kunditextira kushema TV ndokupai namba dzakumbi +66800915372 kana wakona unibatawo kuka monti bata ku inbox wanzi tokutekera by wifi pane zvimwe zvinozvimachiko zvimabhongo zvitokotoko zvokudesa muminikiri izvozvo chidhongo ndinacho chidhongo ndikubva nacho kunoko bada kubvunza yekuti iye kuti munhu wese akwasa kuchishasa apa chidhongo ngachitoko dhongo kana iriyo mukutaura kuti pai ndiro chidhongo changu chiri mudhorobha chaitemo Jesus ndiwo kachibudisa nyasha. Yes. Yes, it's very true. Ndiri kugadzirisa neuyu hanzi ko myfi ndeipinda. Myfi ndo yechidhongo handiti? I think ndiyo chandinacho ndikuno, but I'm not sure kuti zvokwacomic faster zvakaita sei. Repeat number. Wamina ndi repeat a number. I think YouTube mazana kusenza ma numbers. +66800915372 +66800915372 ndo yachoni. Crazy. Ndatambudzika mozva apa nzodzi yangu yanzwa nekupinda. Mune ndigandasvika pamuchamaona mazimkwimbe ekumba kwedu. Don't worry. Tine zvimwe zvazvibireke ndiya futi zvekuZimbabwe tasvike koko. This time apa mukangoti vanoda zvinhu ka. Right. Vanoda zvinhu stereki. Vari kutofamba siku nesikati vachikuda tsinga kudewo kuti vatsvage wifi. Vasaza kutsvaga wifi guys. Chitibatei ekera. Fortunately ndasa namba idzo tibatei kuekera, tibatei kuningirikini guys. Kana wakoni wanondisendera message kushema TV yangu inini Instagram or ningirikini or namba dzisikwiso saka nyasha. Tozviona. Friday chinenge chakakala. Ndaiona si namba pana. Guys ndakuenda ini. Oh, by the way, my t-shirt angu akapledgwa na sister Rudo asvika. Yo, kwangu chakanaka. Kwangu ne drama guys. Kwaita drama nhasi, kwaita drama kumaraini kwedu nenyaya yema t-shirt waya. Pane mumwe wamudhura. T-shirt yakaoma guys. Kana ndadzidza chinhu one. Kana makutengera vanhu ma t-shirt especially vana ka. Usasiya one kana kuti usakanganwa one kana kuti unozoti chazotevera pepe zvokwadi sazari hiwi pane mwandinakidza maybe ungachanzi t-shirt yaye pane kuna mama kana kuna baba oti ndoipfeka ini zvokwadi ungaipfeka apa dress vanzi ndoti yakadero tatozozvigadzirisa zvazoita. Anyway, good night guys. Dokutendai vazopindira pane imwe yachoni
imwe yacho tapindirawo zvedu isi kuti zvinge zvichiita. Saka I think this week ma-second orders ekuzimbabwe handiti. Saka by this, I think by Friday anenge ma-orders mamwe ekuzimbabwe second round vanenge vakupiwa namaka nemabrothers angu awo futi. Saka vanenge vakupiwa this week. Guys, good night. Ndakuenda. Bye. Nasitabesa guys. Bye bye. Mangwana guys, tine competition yedu. I think I have to ask one person from Happy Family apinde mu competition mangwana. Happy Family ndakubatai kuseri. Tiche 4 people. Bye bye guys.